Hans was waiting for you. Chihure murare. Chokwadi here nai murare. Hello guys. How are you guys? Hi. Hey guys. Masura say guys, how are you guys? Masquera say guys, masquera say haiwa ndofunga makumbo enya aneta nokumbeya mumastreet umu mambeya ka yewa nangu masquera muchimbeya mumastreet umu makumbo aneta nai muchimbogarawo pasi hesisilo show zviri sei kwaitabva ini zvenai pride ndazosvika kuzvotopera niwo futi nyaya yangu yekufamba wekuda mari ndazosvika zvopera ndawa nemategi ndichingoti anongotega kwanandiri kwazvindosvika zvodopera kwakutonzi ndaneta ini ndikati waneta chiko chikuitika pano ndochida kuti nditi andaziona madhairies anga rimwe Faith Maita andina kusara mastreet Faith ndandisimo kana ndandosvika yodopera uko kuningikiri kunonzwiko kwa angojedhuko achitoti kwai ndaneta ndataurisa ndaneta ndichisvika ndatozopuwa feedback nemadhairies asina kuita kubata mapisipisi yose nyaya ndakuihwisisa ndatozosvika angojedhu vaiva kuidzokorodza nyaya iya vachiita sokuidzokorodza sokutaura vachiidzokorodza ndopanangu wakuti kune zvidzva zvadii hameno zvidzva zvelo ndikahwai kurumwa kune munhu akarumwa pamberi apa ndikamene zvanga zvingotagwa papa ndikahwa pakuti zvangu wandawanda ndichazviri kufamba seiko Sandbek murata muri sei veduwe vasikana sandatanga maswera seiko mavaka seiko sanimonani ninjani madekwana abudhi veduwe tanga nekunditenderawo veduwe maghost angu maviri kanchete maghost angu handisi kureva kuti ini ndine ghost handina ghost maghost angu maviri atitawo zvinonaka mufunge ari maghost akadaro veduwe Faith Maita napegi chipoko veduwe tanga mikunditenderawo vasikana ndinotenda asikana ini muziva vangonongerawo vanhu matikets mufunge kungotengawo kungoti toda kusapotawo diaries aiwa vasikana hanimona ndinoda kutenda chakanaka anombotituka vasikana vamagost aya asi ndatodzizona tononga chitukawo nezveentertainment kwavari but they don't take it too hard and chisamwe kakapisika kakaposheni ngekuti techite tikufa igwe hedu but tozoti timu redu vanhu vedu vanhu bho andikana katorimo zveshua hanimona ndoda kutenda aiwa vasikana vangu ava ndoda kutenda mufunge thank you very much mufunge nekusapotawo diaries nekusapotawo the less privileged vanga vasinawo zvakatoti kuti vadai mufunge saka even maiva Eric vaiva maiva Eric vaiva vanogara kuvaigara uko kunonzi chiku Primrose kuya uko vane mwana watakatengera chiwheelchair uya mwana akasimba uya mufunge vaitawo kuti munhu ari paUK apa mwana wangu apa atengera tiketi zvinonakidza guys kuona kuti tinorangarira vaya vatakabatsira kuti vamboendawo Eric vachema nomufaro veduwe zvikanzi ndandichingoona kuti nditaure ndotla kuti ndidini handisati ndambozvinda handizvizivi handitombozvizivi kana kuti kunoitwa dai asi mwoyo wangu kuti nditaure ndandoti vanhu vanoti ava mai vakambotewa uche yemwana zvoda saka ndaona kuti ndikati matopinda mapinda mufunge zvikanzi ndisamboendawo kana kuany function kana iyo zvirudo ndikadhondiwari muri kutoprovidwa nebhutsi nerogwe munenge makachena hanimaona saka zvinonakidzawo mufunge hanimaona zvinoda kungotendwa vasikana zvakanaka hanzi okay hanzi Tula Bechuri akatengawo keke kwa tetere ameno hanzi akatengawo tete kwa tete hamuoni veduwe vanoganga kutoti tukakwanga chita kungo aiwawo zvavanenge vachizama kuita kasi titozati chokwadi kana zvaipa chaiko vanouya vachimira nevamwe hanimona vanomira vachimira nevamwe hanzi akatengera babakudzi keke babakudzi ndiani manje andivazivi babakudzi asi ndichanga kusanje kuti madhairies angu atengwa matikets kwai chikona onaipigwa chandani pamuromo kwai Medusa Medusa ndasari kukutendai magostini nasi Medusa ari kukutendai pano nizi Medusa snake underground ndiri pano kukutendai ini zvamabaya vandivazivi asi zvipoko zvangu izvi zvatenga matikets womadhairies ochindawo kunodi kunorimbinyuka handiti mira ndikudzei guys muchiuya kuHaiti tatisi kuda munhu anoda yedu diaries yedu Haiti haisi yemwe vanhu vatasirana pasi
yekuti munhu afile kuti ina handiqualify handigoni kuinda apa tichange takazangana imomo vane mari dzavo muchange makazangana nevasina kana se handi mazhuwa the idea yekuti hatinei nekuti mune mari dzakawanda zvikadii the idea is for you to come and network with others handimaona saka nemari yako nechimusiwoyo tinenge takasangana ipapo tose handimaona tichifara tichimixana handitika tichisheya zvakona you might find kuti munasina kana tseka anotori nezvimwe zvinhu zvekuti unenge ane knowledge imwe kuti unotoda handimaona ione mari asi knowledge yechimwe chinhu wanga usina saka musi wacho tinenge takasangana kwenda hakuna zvokuvhairirana hapana zvokuvhairirana guys tine mbinga dzikuya the likes of Pauline Muzenda ndapos Eastern Cape papo inonzi PE Port Elizabeth ndapos imbinga isini ndo yazomuziva kambingares kanenge karipo karufula yako yakuno down here we are going to be having so many mbingas tine ndabhukira nhasi veku UK ndindatopiwa mari yacho ndindatovabhukira pahotel musenton chegorero guys akusi kuda mwanonzwa pasenton apa ndimari yatumirwa kwandiri animaona ndindatobhuka kuti vanhu vagare ipapo muda rudo runoita sei guys monyeperera mastreet mamunenge muchinditaura muchitwa vapi vayo dai ndimi ndinotodiwa netimu zvokutodaro kune vari kubhururuka munenge vari mundege vachiuya kuhaiti animaona vari kubva chiuya kuhaiti saka guys usaoneka uchisara kana uri mujobek Pretoria what anzi mufanire pedai wapegi don't worry muchaona tinotomeka sure kuti muone ma-screenshots tinotomeka sure kuti tinenge tiri palive 24/7 muchiona muchitora ma-screenshots hai munenge muripo ka because munenge muri pafoni makati glued ko tichapa content ikati tichamutombopa vanhu content for week content tichatomboisa content panzapa kuitira kuti mabloga mapage magrupu awane nyaya dzekuti timbowambohla nesu makambona tisu kana tikarira ini guys ndikatakakurira ndorira zvokutodaro makambozviona handiriri zve2 minutes zvinoita vamwe zvokutodai ini ndikatakakurira ndoita mutsindo kuti ndoshavi nemwari ndotombozvibvunza daimi ndichiri kurira kuzvinhu zvakakwana uko chinhu chidiki chimwe chanoneta out of innocence mune zvakanaka ndichitofara ndichitoti joku chaichaiyo ukaiona yakurira mastreet mga unooma nekusika kuti nevidiwe saka yatorira kusvika apa ndopatasvika apa inga ndinorira asi chanongoda ndichongoti ndezvekumastreet kufara ndichika kufara let's not take it personal andichika let's not take it personal or to heart let's not be grudges totukana masiti kutodzoka toitofara tosangana mungatotukana tichingodaro animaona mastreet umu munongo muchifarwa kana tauya pana patopiheva animaona right saka vari mujobek Joburg Pretoria Jamestown chichichi please musasare apa ndakakuzengati pachatiwa modeling tikutsvaga miss tichacrowna Miss Diaries 2022 hazvina basa kuti uri mutete kana kuti uri mudhafu animaona kwana ipa competition handika kwana ipa competition competition pacha regaiti vanhu varume uyai kuhaiti mufa kuya kuhaiti because pachapfekwa maswimway madhafu achapfeka maswimway handika vozopfeka dayway vozopfeka evening way handika vachiwina maprize koita vemukurumbiro wokudla vana yoko zunayo weZimbabwe yoko ndofunga ndokwaanokwana kuchikafuko yoko ndisindokwanisa kupinza shamwari admiti miripo inodla marasha wena inaudlevula ndinandiri ndikuzvita munhu esapinda mahara zvino admini yacho iri kuita zvino handina chandinongotaura nezvaiti but I'm not involved in the operations and whatnot vekudla ava handika vaya vanoti tinodla isi tisinozvimirira mochiuyawo matumbu enyu makarodzera handika because kunenge kuchiitwa mukbang inonzi mukbang inonzi maiti chiko mukbang eating competition iyo mukbang ndiyo tochiona muchidla takatarisa kudai saka vanhurume kana muripo tiri kukudai because tachida kuti mupindewo padrinking competition handichika drinking competition yamadoro amunomwaya toisa apa muchinyatsomwa togora takakurongerai zvakawanda guys takakurongerai zvakawanda mitambo yakasiyana siyana because tikuda kufara hanzi swimwe chaiko kokutye handisi modeling nayo chaiko inde ndakazopfeka swimwe ini ndinoda kupinda mucompetition imomo iyeni medusa underground ndendirimo mucompetition ndakapfeka swimwe yangu kundorambidzwana who stop me saka please kana mune hanzi matiguma
akauya matigima makachena thank you Peggy akauya matigima anopindawo hanzi somebody bless me amen kumbirai mugona kusangana nembingawo zinokudi hanzi namatumbe fan this day matumbe fan akawachindisikuinga kuseri kwai simeni nditengerewo tiketi naiwe matumbe fan ndokutengera tiketi iona mafans ndakumafanza kokuti vakutengere tiketi uya udle kwai unodla matumbe fan uya ujoine nikikira apa uya ujoine udle apa kwai our new rich and aiwa isusu title yemarich and isipana paka tinoida tichideedzana pacheduwa patiibudisi kunze because we don't want to declare urombo kuti tiri varombo kana tikudi that one we are not going to declare that because the moment you declare poverty it will follow you. Yes, we are rich aunties, we are rich grannies pano. Yes, starting from today my diaries you must call mwenze mchoreva rumwe murume akavane drinki komisheni last week vanomwa makokokora avambofi animona right saka mukasangana madiaries start addressing each other. You prophesy about your life. You are a rich cousin handika start calling each other rich cousin ndeipi womuteganisa kumberi rich cousin Peggy chipoko animona rich cousin ningi muchitegana mchidaro prophesy wealthy in your lives guys. Hakuna nda kuta murombo uroi. No one wants to become poor. We all want to be rich. Animona prophesy good things and positive things in your life. Don't prophesy negative. Ganimbotaura right kwai chita life makutaurisa. All right. So guys nyaya tinayo pana paka tine nyaya tinayo pano ko speaker remakuwa oriripo right tine nyaya tinaro pano toda kuti munzwe zvisere pana apa kubva kuvadzi venyaya first then tozoenderera mberi anditika regai titange tafonera vadzi venyaya tozoendera kumberi nekuzoplaya zvizhinji anditika Hello. Maswera seiko. SIS MELLY. Taswera. Ndambovene kuti tozozviita ndikaona kuti mama vanhu vatogadzirira apa. Chega ndichingouya. Maita basa shuwa. Right. Avari padhuze kamainini ngavati vanguya nenyaya yavo tiri palive vachingoti bhotwa nekufamba nenyaya iyi tione kuti yomiswa yakaita sei. Ngavo ichinzwe. Okay. SIS MELLY makadini. Ndiripo makadiko mainini zviri sei? Ndimi muri kushungurudzika kana dzekudaidze kuhurigwe idzi. Ndashungurudzwa neshamwari yakanditorera murume. Ndisi kugadzirira muchato wangu. Ndafana kuchata muchato 20 March. Makabata paspeaker, munenge makabata paspeaker. Visa iPhone, bata iPhone pasiri paspeaker. Yes. Right. Saka isusu mai toda kuti muchitaura nyaya muchiudza madhairi zvakaungana pano. Toda kuti mutange kubva pakutanga makazivana sei nemukadzi uyu zvakafamba sei kuzosvikira patasvika nhasi tiungane palive kudai. Handika nyatsotanga ine fanya mufambe nenyaya takamirira tiripo ida kuna tira kukuinda. Mukadzi uyu taigara area imwe chete nichimuti muninina. Chitoyamba mangu ndichitomboka nachaanenge akakumbira. Izvo handina kuziva kuti arotorwadziwa nemararamiro angu nemagariro angu kusvika pandakaenda kunoroorwa nemurume wangu vatadzoka vatakugadzirira muchato. Ndaifanira kuchata musi wa28 March 2020. Zvese izvezvi zviri pahold, magauni, mavenyu, zvese mari dziripo dzakabhadharwa dziri pahold. Ndobva kutaita kitchen party vatondiitirawo kitchen party vachitondibikira. Iye mukadzi handina kuziva shamwari yenyu. Asi chikafu handina kudya. Chawakabika chacho nekuti ndandaitirwa imwe kitchen party kuchechi. Saka chandakasvika wabika handina kumbochidya, wakadya nemurume wangu ikoko because ndandaguta. Asi ndakatozozvirealize papaya kuti ndandatoseterwa pamwe ndandatoseterwa bhomba asi mwari wangu akatongopindirawo zvake. Ndobva ndaenda kulockdown. Ndakatoenda ndichienda kumusha taifanira kuchata musi wa28 handiti lockdown yakatsiriridza iye yakabva yativharira musi wa28 wataifanira kuchata wacho. Ndobva vasara kunoku vachishanda basa chaizvo nemurume wangu. Ndobva vasara vachidya mari dzangu vachigara mumba mangu
vachiita zvavanoita. Mirai mainini. Muri kuti imimi mukadzi uyu ndiye kubatsirai kuronga muchato wenyu seshamwari. Aisatibatsira kuronga muchato. Asi pakisheni pati vakakokwa nemurume wangu sevanhu vandaiti vanin'ina tichigara muarea imwe chete kuti vabike chikafu. Okay. Saka yanga isiri shamwari yenyu. Surprise, yanga iri surprise. Okay. Saka imi muchinda kumusha imimi. Muchinda kumusha makangoenda musingati musina chamunoziva muchingoendawo zvenyu kumusha. Kumusha pandaenda ndainogadzirira muchato nekuti kwakwasara 1 week. Saka inini akanditi panotungamirira nevana kumudhirikiri ndinoteera. Ivo vachiziva kuti havatoteeri vari kusara vachiita zvinhu zvavo kunoku. Havana kuteera? Havana kana kutomboteera. Imatenda kumuchato. Vabereki vese vaungana vanhu vakabva kuUK, kuAmerica, kupi, South Africa, Botswana vanhu vauya kuzogadzirira muchato. Iye haana kana kuteera atomabasa neshamwari yangu iyi. Kwakutora mari inini ndobva ndadzoka kuno nevana. After muchato wakhona maona kuti mnana kuya. Azvetora ndadzoka. Maona kuti mnana kuya. Ndaona kuti mnana kuya nini vandadzoka. Pamwe anga wangondifonero ndiri kuZimbabwe kuti kunoko hakuna wamira mushe nevamunoti shamwari yenyu iyoyi akutogara mumba menyu. Saka uyai. Saka ndobva ndatouya nevana vangu. Vasvika murume akutanga kundiharasa achiti wazouyirei iwe ndanda kuti ugare kuZimbabwe. Iwe ndanda kutotimidzira zvinhu ndauda kugara kuno. Izvo varonga dhiri vatotsvaga imba. Imba yavo vakutogara vatotsvaga imba yavo vakutogara. Achipota achinyapa kuti ndiri kuenda kubasa achitoenda ikoko. Tagara ini vandasvikobata mimba yangu yemwana musikana wandinaye izvezvi. Saka muchato atibodzokerai pamuchato mbichani. Saka pama muri kumusha imimi muchato obvious mutosara dhii handiti. Munhu asina kuuya hamuna kuzava kufona here kuti mubvunzo tine mhaka yeye musina kuuya. Zvaingonzi hakusi kufambika. Ndichauya hakusi kufambika but pakatosvika time yekuti papa kutofambika vanhu vakutochata. Achingopa mastatement akasiyana-siyana. Ndadzoka inini kunoku. Ndobva ndachimuti hatikontinai nenyaya yedu zvikanzira kutombokuendesa kumunyai. Ndakashavaza kuti zvinhu zviri kurevei. Munzvimbo yeye ndinogara ndakasvika ndichiudzwa ndo zviri kuita murume wenyu. Agotanga kupengera vanhu achichida kupisirai mudzimba munondida here mimi chichi achivhara bhandivhara. Inini nemimbo yangu yemwana wandandinaye handina mbozviisa musoro zviri kutaurwa zvidi ndaingozvigarira ndakazvinetsera hangu nemimba yangu. Bada kumuti ichiri kudiki kudai sinzi mari dzorowa here hande tinopedzesa. Tukanzi iwe urambonyanya kutida muromo wangu uri kudi. Kwakuchitora mari yangu yandandagadzirira kubatsira. Hello? Hey. Hello? Yellow? Muri kuzviwawo vasikana? Muri kuzviwawo zvogwadza izvi? Muchato wagadzigwa. Zvinhu zvese zvatomira mai mwana. Wochitungamira weekend ndouya kutochata vanhu vabva kuUK vanhu vabhururuka ndege mai mwana vauya. Murume wado webhizi kutamba nabhuro wake. Ndikaitiwe zvisere. Anyway. Hello? Hello? Mumbori mai? Hello? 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 Muri pai kwasikana pakutano izi kudai? Zvaitika pamwe network. Alright. Tiri kwavana vari kuchema nevamwe vari kuimba mene zviri kuitika. Saka ndobva zvadii? Ndobva watora mari yangu yatanga tagadzisa kuti tizopedzesa muchato uyu. Ndobva waenda hanzi ndaroora ikoko nemari yangu. Kuroorani? Azviita zvichinyararira ini ndisingazvizivi. Kuroorani? Mukadzi uyu manje uyu shamwari yangu iyi. Eh. Vakonozvidza kuti ndakaroora. Saka
idzodzo achidya ikoko achiti ndobva vanhirikira vazviita chinyararire vachizviita chinyararire ini ndisingazivi vachiita zvinhu zvavo. Murume wangu aitoita nevanhu vekumba kwavo vachiita chinyararire vachitiwanzira. Saka hamene kuti vakazodenhana nevamwe mai vacho vanogara kuno. Mai vacho ndo vakachizondifonera vakandiudza kuti andidenha handituka. Saka ndakutokuudza kuti akabvisa mari kunoku kutori nemwana mukomana kushamwari yangu iyoyo manje. Saka pakasvika pakuitwa mwana musingazive chinhu. Ndisingazivi chinhu. Pakasvika pakuitwa mwana mari dzangu dzichingo inini ndaitosiyiwa nenzara mumba ndichinzi zvichanaka. Gati mari haipo kuti gatimboita zviripo. Uku mari dzangu dzichibuda dzichienda ku. Ndoti ko mari dziri kumbofamba sei dziri kuenda kupi? Ndonzi hapane zvamota ndiri kugadzira mota. Saka imimi makadzoka kuchibva kuZimbabwe mimi. Pabonde apa maita bonde renyu zviri normal nemurume wenyu zvamaita before. Zvazviri normal. Zvazviri normal. Chinonyanya ndinetsa mai wacho nehanzvadzi dzacho dzakagarira mari kudya mari yangu inini yandakashanda neziya rangu. Vaindiziva asi vakagara pasi muri yese iyi. Taitova like sisters but vakagara pasi kudya mari yangu. Vachidya murume wangu vachimutengesa zvizvi vachidya mari yangu. Mushamwari yatanga kunditi kazvikanzi muchato weuka uchatenda kuzviona tenderera uende kuchapedza mari maprofita nenganga. Ndakapedza naye kudhara murume wangu ndinomurimota neremote control. Saka uri kutambisa nguva yako ende muchato weuka uchata undibvunze uzondibvunza ndinokupisa. Chakunetsa inini chandakunyanyoda ahwina hake murume hazvina basa ngaatore murume. Asi inini ndikuda zvandakashanda nemurume uyu. Ndionawo pekutangira izvi abuda hapana kana school fees vana havana kubhadhara kuchikoro kune chikore che10,000. Mumba izvo zvasi hamusina kana chikafu. Handina kana pekutangira nevana ndina vana vatatu. Kana mapamba chaiwo kana chii zvese abuda. Mota dzese kutomuti hatitengese mota vana vaone kuenda kuchikoro kana kuti chii anotodedzera kutoti ndedze mukadzi wangu iyeyuyu. Apa handisi kutoziva kuti dziripi mota. Saka ndauda kubatsirwa kuti ndione pekutangira nevana. Handina kana pekutangira kana chikafu kana chekudya kana chii. Mune vana vangani nemurume uyu? Ndine vatatu. Umwe ari form 2 umwe ari form 1 umwe ndiwo andakazara mai manje ane gore. Vana vese vane murume uyu? Saka imi mumba akabuda rini? Nhasi. Imi abuda mba nhasi? Zvokutobuda nezvinhu zvake? Achingonetsana achinditaurira kuti barika zvatopo ndozvitoripo tori pabarika. Ndini baba munomu. Handizivi kuti sisinelawo chivanhu chekwenyu chinoti kudii. Mukadzi kana achida barika unomutaurira kuti nakuda barika nechakati chakati. Kana achida oaccepta kana asingadi osiya oenderera mberi. But iye ari kundimbunyikidza kuti tozvibvuma chete. Apa akandiitira zvinhu izvi muchivhande. Azozvinzwa inini nemakuhwa emuno muSouth Africa akutonditi zvawanzwa ndizvozvo. Hani muri kuzviona apa ari kusaidhi rimwe chete nehama dzake nevabereki vake. Apa akandiitira neshamwari yangu izvozvo wepanext door ndopaakandiitira izvozvo akutondisotesa nenhirikiri. Inini hangu handina basa nekusoteswa sisinela. Ngaachichengetawo vana vake ngaachengete vana vake. Uye ahwina hake hapana kana chakamboipa. Saka paabuda nhasi mumba abuda nechii? Abuda nehembe dzake nemota. Inini ndoda kuti andipo zvandakashanda ndinaye nini andipe mota dzangu. Ivo vanotangira pavanotangira ipapa hapana kana chakamboipa. Mune mota mbiri, mune mota ngani? Mota tine 3 dzimwe dzacho takatengesa mari yacho handauziva kuti yakaenda futi kupi. Anenge wakatonodya ikoko kumusikana uyu. Mamuine 5 mota mukatengesa 2 kasara 3. Tikasara ne3. Saka ndodza musiri kuziva kuti 3 idzi ndedzakutodhiraivhwa nemukadzi neshamwari yenyu. Hamene kuti vari kudhiraivha here. 2 ndodzandisi kuziva kwadziri. 1 ndo iri pamba. Ainda nayo? Asiya. Iri pamba yakafa. Saka pandinomuti tawana bhaya titengesa mota anobva ati anenge achipuhwa simba kune uyo anodzinotanga wabvunza inini zvekuita. Ndindokuudza zvekuita inini.
murume yashanda kuti anozviitira indina sanoita zvemaswimming pool. All right. Okay. Saka akandi nezuro ameno munhu akakomenda kufacebook akomenda kufacebook kudara kutanga kutukana neni kuti ndoda kuuraya gora reperi nsina kuuraya kana ndatadza kuuraya ndakuuraya murume wako murume tofanana toziva kuti tesati navarume ende muchato ukauchata undibvunze ndakauya kuzokufikisa ndakugadzirisa unonetsa murumeyo inini murume wandakagara naye for 17 years iye ndewe 2 minutes asi ari kundudza kuti nguva yese ini ndaiwachira murume ndichimbikira hanzi augoni kubika unetsvina augoni kugeza zviri mumaaudio amandipa ndiwaye maaudio acho. Right. Regai tifambe nemaaudio ndikunzwisei vateereri tisati tabata vamujoka kuti tinzwe. Infact kwete kwete mukadzi uyu toda murume ndiye watiri kuda. Murume ndiye watiri kuda kutiwo kuti simba rake riri muhove here semvura. Zviri kumbanyatsofamba sei. Regai ticonnecte speaker renyaya. Tiwe speaker repadiaries. Tuone kuti zviri kuti munyatso kunzwa maaudio zvakanaka. Ndokutokonekta apa. Alright. Naiwe Shakira. Uya pano manya. Ndoda kuti connectira ifoni iwe. Pa speaker repadiaries. Apana here? I think apana. Doti ticonnecte. Nita. Hey, varume vanogwadzisa vasikana. Hey. Ya munurume so. Zvakaoma mai vangu chaivo vantu vaziva vaiuya vachirara mumba mavo tichitotaura kuti mwana wachihera tichitodirikira asi vakagona kugarira mari nehanzvadzi yacho inonzi Dereki vachidika mari yavo vachiti tamukaurisa hanzi anodada Stereka anochinja hembe everyday andazviti ane mari toda kumukaurisa andazviti akapenga Stereka asi handizivi kuti kana ndichidada nemurume wangu andikabva kuZimbabwe hanzi andazviti vanodada aiwa 17 years naini munaye tinotoshandisa mushonga utoti hanzi ndine remote control uyo ndatomudedza pano anouya saka remote yacho tinofunga yashanda kuseni kwaabuda achienda. Hey, right, regai timbonzwa maaudio ari panapa. Indai. You can go, you guys. Can go. Go. You think you can convince Edward kumpinda mbrand kunyatsomubata pfungwa? Asi mufunga kuti iye hana kufunga dzake. Unadzo dzake mufunga munhu. Ndizvona kuda. Ingwayangana kuyakuya. Takutasanudzai, ndakauya kugadzirira size inokwana. Among all the people I'm the one. Ende mchamama. What manje? Mchamama, whether Edward is with me kana kuti haasi pandiri ndichakugadzisa chete mchamama. Let me tell you something, Let me tell you something, Chedza. How? That's a volume of answer. Edward kuti handiti kutotaura ndikutoita kuti I respect him kuti ndikuda kumuudza kuti vanhu vake vanotanga kana ndozotaura musazoti hanzi ndinde kutanga muri munonditanga saka ndo zvandangokuudza kuti Chedza iwe unondiziva zvakanyanya uudzirwe I respect you zvakanyanya usada kunditsvagira mauto kuda kuita chigurupu chako chenako dzausingakuti uzomiririra iwewo pachako sizokutaura kwako kuti hauna waunosha ina ndinawo ndinosauka nditi
Samati Edward unondwa nachiedza unokuradza kuti zvemishonga inoshanda anondwa newe. Chief ngati kuratidza ipandiri. Mubve madi mauya. Totangira ipapo. Nokuti nani nakutaura nenini. Iminzi muninyaya nini. Last time akati ndauya kuya nomsazo ndakapipirika. Wakati utana nomsa wacho. Nasu watanga nditi. Matanga nawo dzenyeko kukome mzinyengerana. Mboita itione tiri pano. Kana edu wakasofira munhu chatofira munhu. Chege tione. Hatima tindi unowaneni. Zvamangotaura pachena kuti unowaneni. Abva zvakanaka izvi. Ngachiwaneni tione takateerera. Toda kuona takateerera. Mukaona mukapotsa semakupotsera muri kuita. Haiwazve regai ndimboita kavanga muone kuti ndopisa sei. Chakubirai moto. Chakupisai pamuri papatata mhepo. Pamuri papatata mhepo ndokutaurirai. Matambo akunonyudza nai. Kana makagona ivava makaitira izvozvo ndizvozvo. Handisi benzi. Majaira kuita vanhu vese nhai ndita kushungurudza vanhu. Ina shungurudza geretapi yakada sei temba mushonga. Namatai Mwari nguva ichakwana kuti zvinake. Kuita iyi. Ende kana muchinyeperwa ikoko muchinyeperana muri kutambisa nguva barika ririko. Ende ritoipondera mugere. Notoipukuta wose kupukuta kwamunotokuita ikoko. Chedza just because mune muchinyengerera timendikunyengerera tuminziyo. Ari kuziva nyaya dzake ngaataure. Kuna murume angongomukana kuda. Varume vasina nohura. Sei wakaka nohura Mwari? Sei wakaka mutora hure? Ndamundibvuma kushandisiwa here. Mutange mazvibvunza kuti chii chinenge chakonzeresa kuti musoro uteme. Munongoshandisa munongotumwa kunge musingazivi mangwana munopesera mutukwa. Kune rimwe saidi kuti mamutenziraya vapi tongozviziva. Kupiko hanzi muzukuru wewe mujoniwe. Hauna hama dzako. Ndati wakukama naEdward unokukama nayewe. Muzukuru wakwaniyo. Ungoda muzukuru chinokuita hama yako yakutuma ingoura nevanhu vose ngoti hama yangu haina hama. Chi? Zvibvunzei kuti kusakwana kushandiswa ngaatanga agadzisa uno hwake. Nongotumwa unoda kugadzisa zvinhu asina kugadzisa kunjira dzake. Ndimubvunza kuti ndiwani uri baba wake here. Uri ani wake unobvunza Edward kuti mwana wani. Zvava zvokusvirwawo uchizvara vanhu. Ungabvunza Edward kuti mwana wako saka kana ari wake ugodii. Saka ugodii unongati beche roshamisa here kumunhukadzi kumunhurume. Beche rishamisiri pamunhurume shamwari beche isvina. Unokwira chero munhurume. Chero munhurume unokwira. Saka makaona zoti mapeche enyu anoshamisira ka. Mukunyepa mpambuya iyi. Nyepa chaiko. Nyepa. Iri hure hozana kairi gaizika. Hure hozana iri rinenge rinotove inonzi kubelonga somewhere to a cult kana kuti zvima group zvavanhu vanobata izvi. Nokuti zvivindi zvake nezvinhu zvake zvaanotaura ka hazvisi zvega. Anochallenge kuti uyai pano. Hameno hama ndofunga paitawo muzukuru akapindawo busy paaudio chinumber 2 pakupedzisira. Paitawo chinumber 2 muzukuru angapinda kunobvunzawo angowo chitumburudziwa apa. Amai mukadzi uyu shamwari yenyu ine makore mangani? Ari kuma 27 28 ikoko. Mwana mudiki chaizvo. Mwana mudiki chaizvo. Imi mune mangani? Ini ndiri kutena 39. Ndakatena 39. Ko murume? Murume ari kutena 40 this year. Mwana mudiki zvaka mwana mudiki ndozva kutongotemba izvozvo. Joki riri kunyanya kuwana simba kumurume. Kumurume Anonga achimudza kuti mutuke chaizvo. Mudai chaizvo. Imi makambonesana naye here mukadzi uyu? Handinambobhirana netsana naye kana one day. Ndaitotaura nawo zvakanaka chero mai vacho vakarwara vakaenda kuchipatara ichitotera chinovaonawo. Asi vakagara pasi vakaona zvakakodzera kudya mari yangu yandakashanda inini.
ende vari mai vanotondiziva nehanzvadzi dzacho dzinotondiziva nevakoma vacho vanotondiziva vakadhisaidza kudya mari yangu yandakashanda inini amene kuti akatadzoonei kuti akanondipa gupuro kohozo yachitanga nyaya dzake zvine chivanhu mukati zvakanaka ko imimiwo maitamba nechanana chakadai kuti zvidiko imiwo maininimi chanana chakadai inini ndino mai wake namai vangu mai vavo vanoira shava zvokungokoshesa kuti shava saka ini ndaitovati masisters nenyaya iyoyo ndisingazivi kuti munhu ari togara achitochiva upenyu hwangu maimbotaura nemurume masisters enyu aya iye masisters enyu aya maimbotaura nawo here muchimuudza kuti babe kwangu mubedroom vanoshandira vakadai so vanotenda kadai makambotaura naye muchiita izvo handina kana secret yeupenyu hwangu yandakamuudza kana imwe chete asi murume uyu ndiye akazvinga akubuda achinotaura zvinhu zveupenyu hwedu zvese akanditanisha nyika yese South Africa yese anongotaura zvakaipa pamusoro nenyaya yekuti akandikanganisira akuda kutonditsvagira mhosva iye muhure anotonditi ndiri hure akatodza murume wangu kuti hanzi aihura naningi zvokuda kuti zvake zviwane dzimba manje saka murume wangu akatozvibhilivha izvozvo anototaura kuti hure irororo ndo rinotondiitira Hello. Mukoma Edi makadini? Jani. Ndinozimai chareza. Mugude. Yesu. Kumunokotana kundirafura ndindadi. Kutaureka nawe. Ko saka imika ndikufanira mukotana kuti ko muri kudeya amugori kumhorosawo zvakanaka kuti momhorosawo ida muchingori muna neviolence kudai. Ora chiri kutaura nini ora. Mai tida kugadzirira saisiwe. Wazviwa Edi tida kugadzirira size mamuwa pangu muri munyaka muri munyi mamuwa idhende chairo akazhazharika ndo zvari handiti ari magube aiwa mukadzi wacho ari kudarira nechikuseruku atonyora kufacebook kuti pindai baba mauya wanyira Facebook kune mafara akawedzerwa so that ini mama ndipa mapikicha avo ndisingadi kuposta chitiho wokuside kwavo zvovaramba baba vari palive mapindiro avaita mazviona baba mukadzi wavo kana kuti vari palive apa hakuna munhu anopindura munhu asingazivi zvakadaro kungoti muri kudei hakuna zvakadaro baba ava vari palive ava iwe Edward manje toda kupfekedzera mapikicha ako ndinawo ndamapuwa ini maicharisa panoda kupfekedza size ini rich cousin maimaresa ndoda kupfekedza size yako mapikicha ndinawo rikaichawa mwayawo izvo nevidiwe hati kwaini pano tinenge chidzitenga imanzwa nyaya kusaidhi kuboth sides kakuti nyaya ifambe zvotatiwe guys hati vazviwa ndandati inini antika zvamunotaura kwaitenga mawasa nyaya kuti saka uyu cho tikazomuposta antika mucharega kundibvunza mamu handi zvamunoti kwaitenga imawari mwe side tetaida kunohwa rimwe side antika asi wati iye musachataura nini isachatauri naye antika isitongo chimukandawo tototukwa nevadzimai wese gaitifonze nhasi izuva rekutukwa gaitifonze nevadzimai vachitioni asi ini chiro vakandituka havasi chiro vakandituka havaini kutuka handina hangu basa vagari vazviziva kuti kutukwa hatina kana basa zvekutukwa asi kuti iwe ndowachaita famous zvokuti zvichavarwadza akanenge vatondibhuloka asati ndataura navavo ayapinda ndandabhuloka asati vari mucomment section aiwa mapicha ndokupaidzo ndiwari ndichavaposta mubve mashare nditika ndichavaposta musheshe uyu adaira ndokumbirawo kufona iwe wakanditarisa ndingoti ndifona SIS MELLY mucomment section ndokundifone kaitioni aresponda ndamuti makadinga ndokumbirawo kufonerai kaitioni tinopindwa ndikudi chingotaura mucomment section ndifonai aiwa kuposta ndinofona kwaigara musataure neni zvakaoma
indapuwa ndatonzi ndipost nemudzimai wavo ndatopiwa chinzi nyaya isai paFacebook posta ine mudzimai wavo ndikati aiwa handiposte ndisati ndanzwa rimwe side renyaya ndipei nhamba ndopawazondipa manhamba handiti maona madhama wapatoya toyachiti kandai paFacebook papeji penyapa ini ndikati hatidaro hatingakatokanya bhinzi dzakaitika futi zvapa kusura suru hatitotakatanzwa kuti iye vari kuti kudii hanimaona then kana tazodaro tozotangira ipapo zvino anga achindipindura haachandipinduri mbomirai unonzi Edi muri munda zvemasumimpu Edward decline waku decline urimo mkomenze iwe uraozana basa foni yako ari kuti decline asamboti ndamuti mhoroi makadini ndokumbira kufonera iko zvino wakuti decline saka amai ona zvichaitika ka chekutanga ichi chatinogona kuita aiwa Instagram isu deatu akanotuka ini nasatuka mai ato right because isazvijaira mashoko tinotora tichita lemon dzokandikuka tiri tinozitora kaisu toita ka lemonade hanimona mokanda malemons enyu indotora manje malemons ayo maita lemonade saka isusu hatichina basa nazvo zvemashoko enyambe mutaurana kunzoko asi mai ava vanogona kusazvihendla aiwazve imi chimira izvi imi chirega munhu wenyu uri mucomment section munhu wenyu ari mucomment section ndozvikuitika mirai munhu wenyu ari mucomment section hanzi munhu ngaise right vanhu vacho vari kumafira kureva muno tichakupai moisawo kumafira kureva kwacho kuti basirani handika ngativei fair vanhu kumafira kureva ngativei fair handika ngativei fair mai ava vachichema hanti vari kuchema tazama kuve fair kuti bate murume wachona tinzwe side handika manzwa anigikiri saka indoposta pano imi mopostawo kupi uko ndo kwamuzonyatso kubvuraudza handika mukabvuraudza isusu edu sitatovenhina hatisina basa zvatigwadzikwi ava ndio muda kubvuraudzwa ndo vanoda kubvuraudzwa vanokuti kana usingazvizivi handimona unokwera apinda batira nebhusi masocialite hachina basa nazvo zvisezvi zvokutukwa izvi muzvizive izvo masocialite kwatoka kubva january kusvika december havashe vanotoita malemonade nemalemons amunenge muchivakanta handimaona asi avava uripo uyu atori online anondiblock uyu asi ari online asi agotwera hwidzo makarigarini ko dzedu dzamimutara tirimbwe redzeiko gotwera hwidzo sadarewe makwana ndione ngori panyanga anoti aiwa mugirlfriend ndiye anodherera mugirlfriend ngandimbotira kufona futi toni ari mucomment section ndikuringa ndikona declined ari mucomment section akutoti declined ari mucomment section ari mucomment section arimo mucomment section imomo ati mune paFacebook ari mucomment section saka right guys mai ava nyaya yavo mainzwa mai wacho novabvunze kuti chiwindi chavo ndechekudya mari yemumwe mwana wanoti mwana wanoziva aiwa mapicha aEdi ndinawo mukadzi wegara nzani anonzi Diana ndinati mapicha aEdi Diana ndinawo varimo mucomment section vese vari tiva mira ndikupai mangwana mugowana content mirai ndikupei mangwana munowana content ari kuisa please call Diana please call me please call me murume nyakuti please call me aiwa zve andikufoneri Edward wandituka handifoni Edward handikufoneri wati uno wese likwai please call me you message yake please call me handimufoneri handiti wati tisamfoneri uda titaura ne nyatifoni uda kundituka ndangandituka nantomuza kuti kutuka madziro asina chanova hachapindi iri kungoti connect hana data rake rapera miratoni thank you call me please miratoni hauna data Edward vari pa comment section up I'm calling you Daira ari mu comment section ndo mari vari mu comment section
Kumazano pana manombonetsere. Muna nenge ari mu conversation. Chiwa zvakenya yake yakadzika. Getoni. All right. Hanzi fona indodaira. Hello. Hello, makuda kutaura nini? Sorry zvikuwa rude jani. Sure ngango saka naimba mini ngondita rude kudaro muita rude ma customer enyu. Musadaro ini. Aiwa, zvemba stress akangutaura jani. Alright, ini ndinonzi SIS diaries. Ndisi sinofunga mondiziva ikati hamundiziva asi mukazoenda zveFacebook ovya zvinotondiziva pamwe makatotarisawo pamwe hamuna handiti. Saka tine nyaya iri kupisa pana panenge ndatoti hamusi kuda kuya zvino mangwana mamuchifuma muri famous zvenu manewspaper nepai hazvizonaki nemapikisha zvose zvinobva zvakanganisa nebasa renyu futi. Ani maona hazvizonakidzi nenyaya dzinogona kungotaurirwana vanhu vakawisisana. Mati nyau iyi ndeyekuti mudzimai wenyu wauya mudzimai wenyu uri kuchema mudzimai wenyu ari kuchema bamnini muri mwana mudiki ari kuchema mudzimai wenyu ari kuti mamusiya mabuda mumba musina kana chikafu kana chi hana kana pekutangira ende ari kuchemawo nenyaya yekuti pane zvinhu zvamakanga matenga mese kubuda mumba mabuda henyu asiwo hamungazongomusiyi ari pazero imi mune 17 years nevana vatatu munai ndozvaari kungochema. Alright, tete inzwai munzwa handiti. Inini ndinorespekta mukadzi wangu akanditi buda handiti kachindidzinga kuti buda mumba handitika ndinomusembera buda mumba sai munorespekta kuti ndirambe ndikomuti shamwari kana titaurirane handisi kubuda inini kana inini ndeyoti chinetsana kana tigarire vana handitika tagara tine maissues edu from long back handiti akuudzai kuti problem yakatangira pakuti chieri kana achitaura nemi handiti singazivi kuti ndochokwadi chandaudzwa here but kwandiri nati pane issue anditi pane issue yeshamwari yake yamakazokanga mukwirana nayo mukasvapa kutsana mwana zvese izvozvo hazvimbori zvese izvozvo tete handiti hazvimbori ngataure nyaya dzake chaidzo handiti usada kunguva ini tete ndoita take care vana vangu handiti kubuda handidi kuramba chiratidza wrong picture kuvana vangu chichitirwa achiramba achingondishauta handiti ndikazomupindura ndozopedza takukuvadzana mumba imomo handiti kana kuita sandabuda ndikati kandibude ndimbonogara kana kugare kushamwari dzangu ndimbosiyana naye ambofurwa nemhepo amboziva zvaari kuda neupenyu hwake handitika bcause handitoda kuramba chitenderere ndiri kudisturb ana angu pfungwa dzavo handiti achiramba achingoshout each and every time handitika haachikuzoa respect ndii handitika sabest thing ndatiga ndibude ndofunga ndine mwana atokura ari form 2 handitika mwacha grade 7 handitika saka kuti ndikwadze vana vangu nepfungwa dzisiri dzakadega ndibude handitika ndimbomupa space yake kana ari munhu ane pfungwa azonyazogaya mushe taura neni mushe vati ndikuzoti ini handisi kuramba ndakatadzira mukadzi wangu handitika ano ndikamuitira wrong but ndaadika kuda kuzoda kundipublisha zvinhu zvisiri izvozvo zvanditika iye nyaya chaiyoziziva kuti why zvinhu zvakazoita saizvo iye anozviziva handiti ndasada kuita nezvinhu inini chete ndochengeta vana vangu handitika ndoita zvakadii izvozvo ndikutsvaga mari ndakanda ndiri kumusha bva last week ndochengeta vana vangu chakabhadhira vana vangu maschool fees chatengera chikafu handiti chezviunza kumba ikoko ndikana ndikuti chero pauri kugara chabhadhara rent inini because vachiri family yangu svika iye ndazoona kuti azotaura kuti haachada nezvangu handitika ndambopa space kambofunga chaizvo what's going on handitika ndona uchiti iye ngaakudze chokwadi kuti why handitika ngasiyane nemunhu yane mwana ngasiyane naye haapo panhau iyi kana ari kuti chi iye ndiyakazvikanyira ega nhau dzake ngasaropinza vanhu panyau dzisiridzo. Okay, saka imimi bamnini sezvo imimi mari muri matoinvolviwa indatoinvolva vangu pakati maybe ini ndogona kutokubatsira kuti ndiri mutogo mose handikuzivi handi ini ndingoriwo tete vepamasocialite vepamasocial media apa handitika imimi nyaya ndei chaiyo nokuti uri kungochema nekuti Diana wanga ari bhuru wangu ndaenda unochigadzira muchato ngasiyane nenyaya yekuti Diana tete handitika tete kwenyu kudzinza kwenyu hakuna vanhu vane mabarika united variyo handiti saka isusu kwedu ruzoti variyo ndomukadai vangu vachinzi vanokwanisa kupinda nebo ndekosa futi kwapinza nebo futi kwedu hakuna here anebarika izo vanopindira but naibamnini tikutaura tiri toga but naibamnini inzwai
kana muchitabarika inini kumunhu mune vana nei vatatu handika muchitabarika renyu inini mandibvunza mubvunzo kuti kwenda kuna barika ngati ririko handika imimi kwenyu ririko but kana muchitabarika munoita sei hakuna here way inoitwa yekuti munozisa mukadzi wenyu ndoda tabarika munongokarekana here angove makuhwa anobuda kunzi shamwari yako kwa ave nemwana ada nemurume wako mumba mako kana tipane way inoitwa nayo kuti muzise mudzimai wenyu imbondiudza mimi da kuti mbondiudza handiti lese zvinhu zvaitika handiti ndimuplane kugadzisa zvinhu zvacho inini handitika zvozangowana nemwe munhu azvibuditsa saka munge muda kuchespeda ndidii ipapo pamakanga mazvikuramba ndakaita rongo mukadzi wangu kanyini ndakamuudza kuti chakuripa handitika ndiri process kutsvaga mari zvandana mari ndaona mari I will give it money wakachinoda mari kuda ndomuitira mukadzi wangu zvino mudzimai wenyu kana asiri kuira nebarika nepamini modii kana mudzimai wenyu asiri kuda barika modii tete kana munhu asiri kuda handitika achaziva kuti odii handiti ndofunga nini ndakatombodza mukadzi wangu ndakamuudza ini handina zvari kuburitsa zvinhu kwateva mene kusocial media kamutaura ndafunga ndakambotaura ndakati maiti inini ndakakukanganisa handitika you have to choose zvauri kuda inini am just gonna follow iwo zvauri kuda handiti but ndona barika renyu pamini let me be kamsikabatsira ndida kubatsirai zvakanaka chaizvo zvanzvadzi yangu let me be honest with you kuti mubatsirikane barika renyu raigona kubuda anti kana maida barika but I think the mistake yamakaita imimika ndekuita barika nemunhu waiti shamwari yangu ndo pamakaita mistake ipapo barika renyu raigona kubuda dai makatora mumwe munhu kunze zvakaitika mistake yakaitika iyi moita way kuti mudzimai pane maweza anoitwa ekutsvaga vana sekuru vana chii vanonomuudza handiti muri kuninzwa ndati inini barika raigona kubuda barika renyu dei manga makagona kuita nekuti hamutori shamwari yenyu taurai ndikunzwa tiri kunzwa itaurai pamini that izvozvozvo inini izvozvozvo zvamuri kutaura tete sinoti neissue ndichazvigadzisa pandoenda kuzimbabwe kunoku hapana munhu andakagadzise naye nhau idzodzo ndichazvigadzisa pandoenda kuzimbabwe nyaya dzacho saka zvino muchizvigadzisa zvepana bhururu apa bhururu upi bhururu wake zveuyu wamuri kuda kuti naibarika ndo pamaita mistake apa dei makatora mumwe munhu asiri bhururu wake ndakatora munhu asiri bhururu wake makaita mistake yekuti motora honaika munhu waiti shamwari yake handiti achiuya kumba kwenyu achikutrastai orai tete chinzwai saka ndomedza here mwana wangu ye ndomedza here aiwa hatina kuti medzai bamunini muri kudwa kushasawo musashandise hasha handiti mudzikamai tinesara zvakanaka inzwai chega ndikudzei makanoita mistake yekuti pakagara pazvagwa mwana handiti but chiri kuramba mudzimai wenyu aitini chari kurambira barika ka inyaya yekuti makaita barika nemunhu waitrusta waiseka naye achimutora semunin'ina ndio iye iri shamwari yake ndio makanoita mwana naye of course paane mwana handiti munogona kuita madamages emwana wenyu nekuchengeta mwana wenyu but hamuchaiti barika naye handifungi kuti iye angara mwana andachanoziva handifungi kuti angaramba zvokuti muchengete mwana wenyu manje izvozvo tete izvozvo its over my dead body izvozvo hazviite womuda wose izvozvo hazviite over my dead body wosaka muri kuda vose henyu ndandopedza so tete ndofunga kutaura mazvinzwa ndisi handiti iye maiti ari kuda kupublisa pavanhu vese kuti anzwe kana maundotaura kuti chii saka ndiri kumutaura chokwadi chandiri kumutaurira izvozvo over my dead body maiti right murume wenyu muri kumunzwa handiti ndiri kumunzwa kana neno futi over my dead body but chandiri kuda ndechekuti achengete vana kuchikoro kune chikoro chicho 10,000 asi vana vasina chikafu mota dzandakashanda naye ndofunga ndakudza kuti ndandisipo ndakaita kuzimbabwe handiti hapana chakaipa ngavagare chaizvo nerugare ndinovashuvira marriage yakanaka asi ngaachengete vana vake handina kanaaakaita pandakabva kulockdown achiti ada kuenda kumunyaya dai pasina kana nyaya ndakamutaurira kuti dai wakaita nemunhu wekupretoria kana wekupi ndisingazivi nyaya yakapera kudhara ngavaenjoy marriage yavo nerugare asi nekuti achengete vana vake halo taurai halo tikunzwai imimi kanibokubvunzai imimi handiti handiti makaroorwawo chaizvo
handiti ndudze imimi let's say muri kuenda kuZimbabwe handiti munosvika muchienda kupi imimi tikufambira nyaya dzei oracho let's say mukufambira nyaya dzemuchato munosvika muchienda kupi kumba kwevabereki vemurume wangu hello moenda kupi kumba kwenyu rero kumba kwevabereki vemurume wangu kumba kwemurume wangu kumba kwemurume wangu moenda kwemurume wenyu alright good chindu ivo vari kuripota nyaya dzavo kuti vakaenda kuZimbabwe about 5 months vana vangu havanambobvira vamborara kumba kwavabereki vangu vakangoita kahwana havanobvira vamborara kumba kwavabereki vangu saka zvizoreve izvozvo naimaiti pindurai paka makapafambisa sei apa regai nditsanangure SIS MELLY ndakadai so kubva musi gore randapinda mumusha memurume uyu handina kubvira ndakadiwa musha imomo so vaitongodijera kuti uchamubuda chete ndakarwara kunoku ini muSouth Africa ndikatanga kupona akatibva angobuda demambomira bamini mukadzi apedza kurondedzera tigozi mungozobvunza mubvunzo taurai avauya vatore vana kunoku vakaramba kuyazotora vana mai vangu vakakwira kunoku vakayazotora vana vakwira kuyazotora vana vakaenda nevana kumusha vaenda nevana kumusha kudaro havanambobvira vatsika kuna mai vangu kuona vana ivo hanzi inini mai vangu havana vana vakomana saka vaiti hanzi havafani kugara ikoko vana anofanira kugara kumusha kwedu vana vangu vagara ikokoko ndobva ndavati chani yakwana mamai magara nevana chimboita ivo vana avo ndauda kuti vadzidze kuchingisa kumusha kwanyanya kuri kuvaremera vakafonera edwati iyeye vari munomo vakati vana vangu vasida kuvaona kunoku vana vangu vachitonzwa vakavaramba vana vangu mwari grade 6 mwari grade 4 vanotozizirana nhasi vana ivavo vakati handii kana kuvaona akasungwa kunoku murume wangu apana musikana akakumbikira kuba kwavakakontribhita mari amene baba vacho vanozonzi vakakontribhita mari kudidi mai vacho vakatora mari iyo vakanorora umwe mukadzi wemunin'ina wake mai vangu inini vakatengesa mombe yaasati adzosana nhasi anoti ini ndakavatengera magrosari 1 asi akazvarirwa mukadzi akamuzvarira vana vanhu vati asati adzosera mari iyoyo ndakamutaura kuti chaita ngozi kuvana vangu dzosera mari iyoyo asi hadi kudzosera mari iyoyo ngaasungwa kujeri akadzoka mai vangu ndo vakamburisa mari vabereki vake kana vari padambudziko vamiri naye inini vangu ndo vanomira naye haazvioni zvese saka muri kuona kuti iye anoda kundirekesa navabereki vangu kana achiri akutaura vabereki vangu havamire neni vari vabereki vangu uda kundirekesa navabereki vangu hereko but imimi bamini mukunzwa zvitogwa nemudzimai wenyu ari kutaura kuti kubva achiite kuroorwa hadiwe kumusha kwenyu right fine she accepted that handiti asi pakamboita incident yekuti mai venyu vakataura vazukuru vana venyu imimi vakateerera kuti vana ivavo ngavasauye kuno handi muri imimi vari mai vemukadzi atsera mashoko aya muchinzwa munonzwa sei pamusoro pevana venyu munonzwa sei ini handifunga kuti amai vangu nababa vangu vakataura mashoko iyayo vana vangu vachinzwa zvavari kutaura zvese zvanditika ende moreover chero vakadilese vakataura chero vachinzwa tisekuvaona mbepao zvezvakachinja izvozvo kuZimbabwe akatorambirwa kunzi inini ndine mwana wangu ndine mwana wangu ari form 4 handisikari ndichichengeta vana umwe munhu ndikupai nhamba dzake mukufonera kutsanangurirai munin'ina wangu ambuya vachirapa zukuru vavo vachidaro vakakarambira kuti vakambogarirei kumba kwamai vake uyu mukadzi akamuisa vabereki vangu here zvakutaura zvanditi anozviti muno here pamberi aiwa apa iyi kai baba ndikiri baba bano mati inzwai tete this issue handitika ndosandati issue iyi siyanai nemunhu anodzi Diana api muissue iyi handitika nhau iyi iye neni tinozivana handiti so kuti tisolve nhau iyi tichanoisovha kuZimbabwe but tasiya wani zvaDiana panapa mukadzi akutaura nezve mamutaura muri 2 hapana Diana ambopinzwa apa mukutaura muri 2 right now mukadzi mandibvunze mukadzi mingu tine mhaka yei asina kunosvikira kumusha ndikabvunzawo mukadzi akatsanangura zvakutsanangura zvinohwisika chodai ndingave inini ndambonzonza vamweni vangu vachitaura kuti hanzi handidi vana ivavo pano handindisi vana vangu koko hazviiti handimaona because handizi zvinoitika mangwana kakabati still tete
ndakakona chitakudzika mwana akafira kaona mwana tumari tereka akuda kutora mari yangu eziyana kanamatira inini achinopa mahure vanhu vanondiziva hapana chakaipa ahwinda uyu asi nini ndikuda kuti zvandakashanda azidzosewo panzvimbo otakukuwawo paorera mabeta light nad wake ngawararame beta light iyoyo hapana chakaipa zvakashanda ndezvipi makashanda chii makashanda chii mai mwana vari kubvunza kuti mukuda chii makashanda chii akashandei mota dzisipo vane mota mbiri dzisipo yeblack neyebhaki as long wangochiriaa ndiri kuloa mukunditeerera takateerera takateerera inini semunhu aida mukadzi wake handiti ini semunhu aida mukadzi wake handitika ndakamutengera mota inonzi Hyundai yewhite handiti tikati ndo mota yako yemukadzi wangu handiti itenga ndo odi iri kukumba kwaari kuodi iyoyo saka odi iyoyo is not a problem ngaatore ndeyake ndada kuitengesa is fine handiti but odi handinayo imweni ya 3 liter diesel it's my car baki handinayo it's my car yake yakamutengera iyoyo yeblack iyoyo mari yangu ndekuchaishanda tichiisa mari pamwe chete nirikiri yeblack iyoyo mai vangu vanga kuti uri muno muna juni ndikamupa imwe mari akaine imwe shamwari yake but bamnini munoziya here kuti imimi mirai bamnini matichii bamnini matikudi ukatenga mota nemukadzi ndati ukatenga mota nemukadzi each and every time zvinonetsa bhosi pamunonetsana mari yangu pamota saka ndakazvifidza kudhana yasikatoziva ndatenga mota ndozvandanga kuzvipira izvozvo yake mota iri ikoko ngaatengesera but makatenga muri mose zvebamnini ka panguva yacho makatenga muri mose kaimimi nemudzimai wechero makatenga surprise car asingazvizivi but the fact kuti mamu 17 years muri mese marriage it's not a joke guys truly speaking it's not a joke muri kutamba zvinhu zvisingatambiki nazvo 17 years mongoti mofuma mangwana makarambana moti wechitora yakafa inoshanda here inofamba here Hyundai yacho haishandi yakatorwa mapasi chinoiswa pane yeblack yacho iyoyo isipo haitomboshandi ese dziri kunze ikokoko ndo dziri kufamba hamene ndo dzavari kushandisa because bamnini chikuitika ndechekudai ini chimbonyararai mai mwana chikuitika ndechekuti mai mudzimai wenyama taurai chinzwa imbodudza imimi saka muri kuesera ndidini ari kuti hati matimu hanzi mabuda imi muchigarai naDiana wenyu mumupewo kamotikari yacho yari kudawo iyoyo 1 inofamba zvandiziva hangu mota dzenyu ini mukadzi uyo ngaatye mwari handiti inozvo mota ndiri kushandisa mota yeshamwari yangu ndamota iri kufamba izviso ngaatye mwari mukadzi uyo manzwaka yari kuziva ndiri kufamba nemota Hyundai yewhite ndikatengesera shamwari yangu ndikanokumbira mota ndiri kushandisa izvi mazuva ano kuza ndamota mota dzangu dzedi dzakafa ngatye mwari maitira ake handitika ngasanyepe zvinhu zvisina basa hey muri kuzvinzwa here mai mwana hanzi hakuna mota iri kufamba ndiri kuda mota yeblack old nebhaki isipo as long ndandichiri naye ndichinamata madzangu aya zvinhu izvozvo ndiri kuzvida ngazviuye apa kana tichishayana toshayana kana tisingashayani toshayana izvezvi vana vangu havasi kuenda kuchikoro hakuna kune zvikwereturwa hapana kana chikapa hapana chii vana vangu hana kana hembe dzakafana iyewo vanodai vangotango vachitambuka uri kuziva kuti vana kuenda kuchikoro vana vari kuenda kuchikoro iye ndiye dakazvizi mumwe muzukuru anga aripo mumba kumanwezi ndiye akatodidzeera kutodidzinga akadziva neyandidzinga akandogona kuchengeta vana ndikamuza kuti no ini vana vangu ndochengeta ndeipi iye ndoaedzana usipo ye marenda zangu tichabhadhara saka zvakumurwadza futi kubhadhara nekuchengeta vana vacho ngachengeteka zvandimataura ngachiti ndonongozviregedza achengeteke mataura sangati anda kusita ngavagare nadhiwawe ndikuda mota handina chandiri kuda vari kuda mota mota
wewe kunusa chitora kuti andamota anompa ini manzwa mota ndondokona kuti kudzipaka na vanhu mahara andamota ndompa ini alright manzwa if kana skade audio liko is fine more amabaki yeno ndora kuti dzipaka kana mahara unotakubana ndakati ndakaita mari yangu komborerwa apa vanhu mahara pandakaita mari yangu inini ndakushandira mujoni munhu andakauya naye nepata bata ndichisona bhurugwari wani chibharu andi namboya nebhurugwari wasada kundinyepera iwe usanyepe guys makabva kure mese 17 years haisi joke makabva mure kumose sure kwavakabva ndokure musina patapata musina bhurugwa imiteka nokushamsira pasocial media zvari kuita ndokushamsira kusina basa kwakuito ngashandishamisire manzwaka ngashandishamisire zvisina basa inini handini kundishamisira shamisiro nemunhu andobvisa bhurugwa ini manzwaka ngashandishamisire zvisina basa right kubvisa hakuna kana nebasa rese ndori kutoshamisira ungashamisira nehure remujoni uchisiya mhuri hapana kana tiri kumbondirwa bhedi wati andamhuri yangu andasiya inini munhu wese takaagirira kuti isusu inini ana maiti tinoendetsa chapeza takonfisa vakadekatimbosplita tete makawirirana hamuna kurambana makangosplita ndandagwadziwa ini maiti imi mbonyararai maiti ndataura kuti ini isapasocial media ndokudii kwaari kuita ndokudii ndiye anonzi mukadzi panyika hati manzwa maaudio aritagone mukadzi wenyu ndiyo amugwadza vedu wemukadzi wenyu ndosakauya pasocial media maaudio acho mambo maho here imi babati maaudio ayo ndo anotomutuma kuti aizvo mambo maho here maaudio babati inini ka semazira andoita inini munhu anonzi Diana handitika semazira andomuita handitika Diana nozoti handobve munhu but imimi toramuzi makachokonywawo nemunhu munoita seimi mukadenhwo nemwe mukadzi anenge imi munodi ndobloka ndorega kupindura nandi ndobloka ndobloka ndisati ndakatorera munhu murume wake ndichonyedzomubloka ndimbotodairi ndinongobloka ndokana chero ili munhu usachoko maiti anozononge akangwara anoshandisa mumwe munhu kudena Diana then Diana veka naakureacta akutanga kumhaya kuti hanzi ari kundituka ndokudii chiko zvakafanana nebaba akashandisa kudena Diana maiti murume wenyu ari kuti makawirirana kuti magariro atuku chaiko zvino ari toxic hana kumira zvakanaka kuvana vana chiona everyday tichitukana mirai maiti mirai ndipedze murikuona kana mutaura kutaurisa kwemunhu kusina na basa kutaurisa imwe kuti mira munzwe kutaura zvinhu isu tataura takawirirana nevanhu chero muzukuru anonzi mesa anga aripo kuti amana ndakatimbosplita chero nemini akari kuzimbabwe akati amana imimi vanembosplita imimi mumbofema ndizvika muda kuramba nembofemai ndozvindokwatiri izvozvi tikumbofema maiti kuri kunzi izvo nababati munin'ina wenyu namesi muzukuru vaivepo muchiwirirana kuti imimi mungatokuvadzana mukaurayana muri 2 nenyaya dzemafaitsi nekuda kwezvakaitika mukati memhuri yenyu chimbosplitai kuti muone kufema musuwane mugozotsvagana mugoganwagadza nyaya dzenyu mapapu aya munda pasi zvino imimi hanzi mama imi hamuchadi murume here maiti handina kuwirirana naye nenyaya yekuti iye ari kundiposa barika nemunhu wekuziva naitete kana ijenaaaaumwe munhu ndiyaaanekonzere kutuka mwe initonzi ndikatuka murume ndiye akakomenda handisi ndakakomenda pafacebook ende imini ndinekodzero yekutuka Diana kusvika pandada nekuti ndiye akandiitira wrong ndine kodzero asi anomunyanderera ndiye anotomuzakati azive nezvadiana saka manje chihure chadiana mesi akazochiwana kupi chemukolambasi anotaura chemukolambasi akachiwana kupi mesi
wakazodzwa naye maiti vana vanotorwadziwa munhu wechikadzi vandotaura vandorwadziwa vandotaura munhu wechikadzi kumutarisha sei babati kutarisha hau ndakutaura chimwe chinhu hapandi imbotera chinhu tete inini ndofunga ndanga ndiri nini maiti handiti ndaingoti nini amanyanga maiti zvinhu zvenyu rega chiri zvinosvika kupi handiti ndotarisa ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei handiti vanotaura kuti Diana ihure kana ari hure kamamana tete kana chemokakeka hapana njira nochemokeka sisi yati inini dega ndakazvitanga ndega ndichazviona ndega handiti ndozoita munhu akangwara manje maitira aya kaya haasi kuve munhu akangwara vari kuita babati maiti imbomirai babati matimi mikade maiti vanga vakangwara vakataura kuti imimi mati mukuita zvaDiana uraiti regai ndikusiyei mumboita zvinhu zvenyu makadaro munhu wemukadzi vachirwadziwa vachikona everyday muchiuya kuti makurura bhurugwa raDiana uko mamukutoita zvenyu mauya kumba vasekerere munomboziva kuti tete maimba kutaura chimwe chichamufana kuziva handiti halo chichamufana ndechekuti munhu anoziva kuti bhusha ndakapfeka inosinya iyi ndini muridzi wayo manzi wakatete imi vamukati kuti bhusha ndakapfeka iyi inosinya aiwa munhu ari kubezvino panguva ino munhu ari kushinyiwa wesika mukadzi wenyu because makamuita zvinhu zvanga asingafungiri varume hakuna chinhu chinogwadza sekuhurigwa babati mirai babati mirai ipapo mirai hakuna chinhu chinogwadza sekuhurigwa babati imimi munozvitora nyore mumaiti vakahura imi munofuma makamapoizeni munomapoizeni vakazvibata mukabata mukazonyaura imi munozvitora mirai babati mirai ndipedza gazi yamuchapaimbe kuti mutaure mirai ndipedze imimi zviri izi kwamuri kozi ndimi munofamba muchihura murodhumu mirai vakadzi vatsive zviriko hamuzivi kana mukadzi wenye mirai ndikudze babati mirai ndikupe example kana maiti vakaita imimi murume wenyu voita boyfriend kusure kuseruko chii ndosaka ndati kwedu zoti vakadzi ndovanoparikwa ndizoti murume anoparikwa ndati kwenyu kwamutoreko kwakuna here vakadzi vanohura vane varume vane maboyfriends vane varume hakuna here kwenyu ikoko hamusati mazvibata zviriko but uyu ari kurwadziwa uyu mukadzi ari kurwadziwa panguva ino makahura makamboona pain yekunyatsoziva kuti munhu wako ari kupinda mumba umu saka abva kutonokwira kana kuti musati mapinda mumba imimi mapinda mumba late muri chivhiri muri kubasa muchiita maswimming kubasa kwenyuko mukadzi nenyaya yekuti pane chihure chakaitika chaanoziva anenge achikofunga mufunga kuti baba vezvino tiri pamusoro paDiana uya saka vari kutomita masera yacho dai anotodambuka mwoyo kudambuka mwoyo chaiko chaiko ini moti kwanzi ngaangomira akati kwai aona kuti zvinoperera kupi imi kaini babati kaini babati hazvina kuipa asi wamaita naye wacho bhururu here babati bhururu wake here asikana bhururu wake hatisi kuzviramba tatisiso nemaita umwe munhu kuti shamwari yauyu yemukadzi wenyu makadherera mukadzi wenyu bamini babati andinuyerana makadherera mukadzi wenyu last number chaiyo last number asi chandozada kuzembati chinhu one marriage yenyu naDiana ka haina kwainoita ndikubhejerai pano marriage yenyu ka it will end in tears if not in blood it will end mbate macho indiri munhu mukuru kwamuri mose muri tuka munati macho kwangu marriage yenyu mukadzi uyu ari kuchema handika ari kuchema mukadzi marriage yenyu haina kwainoita muchauraya nawo ndofunga izvo munhu akatitemaita zvemukutaura zvindimari chete saka muri kuti mwari ari kusekerera zvamuri kuita saka are you saying kuti God is happy with what you are doing because he is silent panguva inoi God is silent panguva inoi but he will never keep on being silent babati regai ndikudzei mwari havarambi vakanyarara pain iri kudzika nemaitika iyi ndida kukudzai
Oh. Hey. Ngatisire kuna Mwari izvo. Ngatisire kuna Mwari izvo. Ngatisire kuna Mwari. Yeah. Ngatisire kuna Mwari but inini ndikuda sismed. Ndikuda mota inini. Ndione kutengesa ndione kubhadharira vana school fees. Mari yangu yakaba chitorora dzi wake uyu ngava enjoy marriage zvakanaka. Asi mari yangu zvese. Watangira mari kana vana Kwa my team, yekuti vatanga business wodi nai babani. Kwa avadi we kutanga something kuti vaite business iwo wodi vache vari pamba ipapo muchipesera chengeta vana inyuka imuri kwa muri iyo vari apa. Vane business yavari kuita vane squash one. Inini handinabasa nekuti achengete vana kana asingadi kuchengeta vana ngaarege ndikuda mota dzandakashanda naye sismed. Pamwe vanoda kunoodha machips nemotawo kama magwiri nemota vachiita masipata acho ewayo. Mighty well done. Makangwara. Hamugariri maoko. At least you are working for yourself. Ndochita mukadzi akangwara. Yes. Mukadzi mangu mami nemara chipamba achiswipe kuti utsinyo kuti ndisare ndisina kana spendi. Achiswipe ndikamupa imwe mari akatenga audio black iyo ndikamuwedzera mari. Ndodzaari kuti kuchinya kuti hanzi ndingatopa vanhu Sure, vangachune mafuta emasipatro vachibika mafuta emasipatro vachitsa nemafuta emasipatro vedu vebaba D mungu vanyimoka na mota kana wani iyo vachida kuti vaitsva nemafuta emasipatro asikana. Mota yakatenga nemafuta emasipatro yamukutaura ndeipiko imi naimi. Kwai takawedzera ana ndakatenga hanzi ndakakuwedzerai. Ndakatengesa bhaki yangu inini kune munhu anotengesa karambasi. Bhaki yangu yanesita rangu inini. Ndone ndakatengesa saka imimi Taurei. Murume wenyu akatengesa mota yake akakupa mari uchibata. Hai babati murume wangu atengesi mota yake nyararai maiti munyararai usati muri kubhoila mirai ndimbotaura murume wangu atengesi mota yake anotengesa mota yedu nokuti takarora kuti murume nemukadzi zvinhu zvedu. Singitete mota iyoyo yanga chaitita ndira yake bhaki yangu boss nebasa tengesa ezvino muchigara tese ndezvedu. Yakafani makanongona mapatsi kwakwai makanongona mapatsi mukabvisa mukanoisa kune imwe mota haichina mapatsi kamota iyi Audi. Mota iyo iri kumba izvo zvakashoka isakiva isapete inomuka but iri kumuka yakafamba inongoruza drive chete kuri mberi chidiri chinogadzirwa saka mapatsi akabviswa ndambi ipapo anotaurira vana hanzi ndochengeta vana vangu handisi kushanda but ndichashanda. Kana murume achitora mari 20,000 yandakashanda naye nini achinobhadhara kuhure vana vane chitarati chakadaro che10,000 zvinorevei kuda hure mwana 1 yekudarika vana vatatu kurespectawo kuzvarira kwandakaita vana vatatu ivavo handina basa nazvo ini ngavaite zvavanoita asi inini ngavaita. Saka iwo kutaura oraiti tete ndiri kunzwai vese vari tu vakadzi vangu abaiwa saka abaiwa ndiye anobuda venyu vakadzi venyu vese vari tu mazuva here maiti kwanzi mose muri vakadzi vake abaiwa ndiye anobuda maiti vati ndabuda wani kudhara maiti vati ndabuda ndabuda hangu zvatakashanda tose tisheyane. Kuari kupopotei vari kuda mota kaya kuti vari kuda ukasamthing zvavakashanda mose kuti vawane kutanga upenyu hunyuwani. Edward ndikutaura zvakanaka handisi kumbopopota handina hasha newe I wish you marriage yakanaka naSisD handisi kumbopopota ndikutotaura zvakanaka dai makaita zvinhu zvenyu zvine gwara rakanaka
adai pasina izvozvi problem ati pandakabva lockdown makati ndakwenda kumunyai dai makaenda kumunyai chivanhu chiriko kana musingazvizivi ndiri kunyapa aiwa ichokwadi chiriko nechivanhu zvakanaka dai izvozvi mereji yavo iri kutokomborera ndinoita muchivanhu mari anotaura ini ndine munyama widhi ndiane makomborero ndiwo vakaona zuro uno makasangana navo vasina kana penti kana bhutsu ndiwo vakaona zuro uno makasangana navo vasina kana penti kana bhutsu mukatanga pamwe chete voti vaidiani ndiri kuona hangu mistake yavaita nzadzi yangu vachademba vachadzoka havo vaita a very big is making a very big mistake inini muri kuita zvinhu zvese izvi muchidinini kuona tipo ndikasademba mosii mukada chii ndikasademba mozvidii apa munogara zvakanaka nemhuri yenyuka tutatungoda isu amana izvi ndizvezva izvi zvikurarama kwatoita upenyu ndewangu mwana wakumana asvire munhu kuti anzidodemba ndodii zvamuri kutaura zvanditi aiwa kudemba muchademba yenyu handaja kudemba muchademba yenyu muri kusiya mukadzi anoshanda hardworking woman anoshanda uyu ari kukudaiso uyu wamune 17 years naine vana 3 naye muchiti kwai muri kuinda kune hure hozana kuchema mutachema zvenyu hazvitombodi mwari izvi izvi hazvitombodi kana mwari izvi hazvidi kana mwari nyakonisi vanhu mwari anotibvumidza kutaura apa musiya mudzimai wenyu wamatambura naye mune pendi 1 nebhurugwa 1 mwakumusiya nhasi nokuti masangana nadiana ndadzika mugozondudza mwari vari kwapa mugozondidzokera muchindudza ini kana muri honest mwari tinomupinza apa nokuti zvamaita zvina kunaka ndikuda mari yangu yaakatora akaendesa kumhuri yake yakanaka ini ndakashata inini ndinoti kwanza handigezi 16 years handigoni kubika ndinonhuhwa ndinodii handiti hazvina mhosva iyo vanogona basa ngavadii upiko anoti kwai hamugoni kugeza imi ndiye asingatogezi imi munotoyadzogeza mwari wangu kuti imi munotogeza hure hozana rake ndorisingatogezi uyu babati anga ndisindisina chinhu neavarizidzungairai vadonha vatiza right taiwa mirai tichaigadzirisa guys fonai vandafona it's obvious baba d varimo mucomment section umu vandafona fonai guys ngachitsve fonai guys jengo nichadai ndazviti kwaona zvinotongoboa guys zvotongorwadza handito I stand with my d 100%. baba d vangava vachitochina panya panhanzi kwai ndokunotora mumwe mukadzi ndotoita kumasire kwake kana achitoda hechishi tora mukadzi kana utori friend yangu hautori shamwari yangu unoda ndinobvumidza kuti vakadzi vaunoda but you don't go after my friends haukurani nefriend yangu ndobva ndatisekerera kuti mukadzi uyu konzi chabarika ndotochiti makadii mainini bhururu wangu inonitorera mumukadzi uko wandisingazivi uye naye uti ndida kuramba mukadzi towirirana hakuna unotigera mukadzi wanendisingazivi halo kola halo sila kola hello halo kola ndiri right uri sei mira vanhu vari kukanganisa nikikiri yako vari kukanganisa koli yako right taurako taura ndakanditi thank you for sending namaiti tisimeli mamira navo seumwe mukadzi tokutendai naizvozvo mabati avo vane unhu hwakasunama ngavasadaro pazvinzwaro mukadzi munyuwana nowanikwa zveshobhata utori mafriends exactly vari kuonera mukadzi wavo I'm sure mozati mushonga inoshandiswa what I guarantee maiti ndekuti mushonga ushandi forever zvinopera maiti pane vanhu vari kukumbira kuziva senemu yadiana pana vanonzi dianani anonzi diana ndingo kana kuti diana green diana green pafacebook anonzi diana green pafacebook akanyora kuti diana green asi anonzi diana green anonzi diana green sisi Sonia Smith how are you endiremberi call
nachiti mushonga zveshuwa inoshanda kusimeli but inosvika nguva yekupera zvichapera zvanikana baba tina Diana wava vachishodesa maiting vachiita vagezi baba ti pamataura nyaya yebrugwa 1 vatanga kuita hasha ichokwadi ichokwadi ukabva naye kura nesikuti vanhu varamba navo vanhu vanorambana but kwete nenzira ichona baba ti kwete nenzira iyoyo achadzoka Diana padiaris achichema. Amen. Thank you very much guys. 1 minute because makoza chena ari kuita kupfuta 1 minute antika 1 minute guys 1 minute guys 1 minute. Hello kola. Hello. Yes muri sei muri sei sismel mushe kanjani mushe baba ti wane pamukamwa havagone kutaura shame but vachamufunga mukadzi wauri kudai vati kwanzi ndezvamwari zvasi zvenyu kuna zvinonzi ndezvamwari munondiziva sisimeni ndichikufonera ipaipa last day ini ndakubuda varume vanozodzoka futi makasi makazodzokera handina ndakatobuda zvachose for good makagona right ndabuda for good ezvinenge kuti raramira lecture yangu nevana vangu baba vachachema ende vachadzoka tumubhega mukadzi. Good. Thank you very much kola. Thank you regaitizwe vamwe right regaitizwe vamwe 1 minute chete toda kutora wakati hello kola. Hello sismeri mulise mushe kanjani mushe ndikuti kuna baba vane unhu hwakaipa hwokunyenga shamwari yemudzimai wavo inini ndakambozviitwa izvozvo muri kunzwa mukadzi uyu ave best friend effect itori best friend yangu murume wake mukadzi akashandisa foni yake kundifonera inini shandisa foni yemurume wake kundifonera inini murume ndobva akipa nhamba idzodzo murume wacho ndokuzondifonera inini mukadzi wake asingazivi ndobva atanga kundinyenga inini but nenyaya yekuti uyu akanga ari shamwari yangu ndakanzwa kubatikana ndikanzwa kurwadziwa baba yavo ndikavapindura mashoko akakora akakosha muri kunzwa baba yavo havana kuzondifonera futi saka uyu mukadzi uyu muroyi anonzi muroyi uya haungati munhu waunotamba naye womutorera murume ini ndaikuudza masikireti angu saka zvinorwadza zvaitwa mai dai anyenga umwe munhu handiti nhasi sisimeri da kukutaurira sikireti iyona nhasi ndichiri nayo shamwari yangu chaina utombomuudza ndakauya kuno kusouth africa shamwari yangu iye akatora mwana vana vangu akachengeta what about dai ndakamutora murume imagine muroyi mukadzi ye baba ava itori mhondi chaichaiyo unoroisa mukadzi wako munhu yanenge achipinda mumba achiona zvese everything anokuvadza uyu vakatadza kuti akashaiwa here vakadzi vakadzi varikariripo peri harirambe ndoti vanhu chedu varume vasauma handiti but usatorire shamwari yako murume tora kuma kunhu kushamwari yako ndokokuhwandira zvinoona hwandi akupi muroyi mukadzi uyu ko Diana changa chifonera wani anga chifona muroyi Diana wacho muroyi mudze kuti uri muroyi because hautore murume weshamwari yako ndine secret dzandinotaura newe iwe wakunditorera murume wangu zvinoreva chii izvozvo tese isusu hatitorino varume vatinotovadasa handitore murume weshamwari handitore murume wehama alright thank you very much kola regaitore vamwe 1 minute chete yakwana alright sharp zvakaoma hello kola ndiri right kuti sei chakatsimba aiwa maititi vaudze zvenyu maiti ava kuti aiwa ngavasiye zvavo zvakadaro ngavambotarisa zvazvinoita munhu iduzve ava savachasurirana zvavo musi wavanosurirana zvinopera bata wakadaro mira ipapo hello Diana ndiri right uri sei yako ndiri right ko Diana ko Chihure unotorawo murume weshamwari yako indasho washaya murume here umwe shamwari yangu anipinda yako iye mwana umukadzi uyu maiti apa maiti
Maitanga seshamwari yanga iri munhu kungoziva area katika garisana ukaziva kuti panogara muzimba ukandiziva zviri kuti ndaasaura wako. But iwo pakuzodana nababa wakanga anti kwai waibatsira panyaya dzeuyere dzemameri wati hameno makitchen party or something wozopinda pababa nababa vachizvo chakaitika newewo. Munongoziva kuti ndifunga pamuri ipapo yangu muri mukadzi wemunhu kuti hamusi mukadzi wemunhu. Miedzo iriko vanhu vanosvika pakuchivana handiti zvakawanda zvinoitika mukufamba. But kana zvachivana kudara zvoraita zvina kuita maita Chihure chawanikwa chabuda pachena zvaitika paita mwana haana chanoziva kauti handiti mobva machitororana here asi kana munozodedzana muchikudimba macho munowirana maita Chihure chenyu paita mwana hamwana haana chanoziva nditi mwana hapachanotomboziva kana imi muri tundi mune mhosva yenyu murume newemukadzi mukonzi muchiroorana iwe uchibvuma kuti chichindiroora ndigare munogara sei namaiti yacho vachimutasana sei chinzwa vakoma vangu Chihure kana munoita Chihure pakaita mwana mafarisa kusvika pakuzoita mwana pamuchikanganisa handiti kusaidhi kwenyinini murimi kana mwana zvanzi yenyu unongova kutarisa kuti saka ndongozvara tichikosara here kana uye kana munhu achida hake kukubhadhara kukuroora imhosva yemukadzi here kana kuti anaane mari yemukadzi ndindakanozviroora kana kuti murume aiwa but iwe uri mukadzi weDiana you should understand I know unoziva zvoita varume weDiana zvoita varume unozviziva asi kuti varume hauzi zvavanoita varume vanonyengera varume vanofurira vane switangende ichokwadi exactly ende murume agouya kuti ndoda kuroora uchinatsoziva kuti pane mudzimai wake aripo Diana iwe responsibility yako kuti urambe handika kuti ora ndaita mwana panapa mwana ndaita zvini nani ndibude pachena ndinodza mai ava kuti ndozvakaitika kunoku ivo kana vachinatsoziva vanochengeta mwana andiona iwe uchagwa munhu asiri single ndakakanganisika pakuti zvinhu izvi zvakangogara zvatoreseka and then zvinhu zvichirongwa kuti saka nawe iyo taurika sei kana zvofamba sei pakazowanikwa wakangonotaura negwesiri asi nyaya nawe yose yanga iri muprocess saka I don't think nawe kundipopotera ina nandipopa kurukurwa nemunhu handiti kwapopotegwa nani zvewe Diana wapopotegwa nani ndikungutaura ndisipo handakuzorugwisa maiti kana one day ende handigwinawo handiti zvakatoitika zvakatokanganisika pakatoresheka handiti asi chandaramba inini oright ini mune nyaya yenyu kuzungana namaiti kana vane vanhu vavanotaura navo ngavataure zvinhu zvine zvechokwadi handiti inafarire munhu anotaura kundinyepera Diana maaudios aripo maaudios andapiwa namaiti handiti andatomboplaya andapiwa namaiti awanga achivatuka handitika ndinawo ndosaka ndosaka interaundwe Diana uri mwana mudiki sastere 26 uri mwanana chimboteerera ndosaka ndakufonera handiti ndosaka ndakufonera because ndine maaudio avanga vachitaura iwo avo handina kumanzwa ndosaka ndakufonera avo sei vasina kupai misa vatete kana semubatsiri hamene sei vasina kupai pakatangira nhau nemaaudio avo vataure inini ndosaka ndakufonera ka ivo kana vasina kundipa ini ndosaka ndakufonera handiti nokuti oraiti ora chinzi wakadiana iwe uri kubvuma kuti pakakanganisika handiti ndochinhu chekutanga chawaita wabvuma of which is true wagona pakakanganisika handitika but pakanganisika uri kutaura kanzi iwewe zvanga asingafaniri kuti zvisvike kwazakasvika kune munhu akazomhanya kunotaura kuti ndozviriko kusvika muzosvika pakuti muchironga kuroorana handitika maiti vari pano maiti hello maiti ndokumbira maiti vangomira kutaura imongotaura inini mupedzi maiti vagosvipa komendi yavo alright saka zvadaro maitika unoona Diana honaka iwo kana usina kumboita murume ari murume wokutanga baba vemwana wako ava handika Edward handiti kana wakamboita murume unyatsozviziva chero dai ndikakutuka iwe wakanyengwa nemurume wangu kubva kusenzvika rivire the best that you can do Diana is to block me handi because wakatikanganisira wakatiofenda kune vakadzi vakaona vanomwa poison vakafa kune vakadzi vakaona nosvika pakutopisa even nevana kuraya nevana ozvuraya iye nenyaya dzakadai because vakadzi vari vulnerable vakadzi vari sensitive ndofuka iwe pakabuda umwe munhu wonhasi achitora kana shamwari yako ikadanirana Edward sen Edward iyeyu waunozoita nemukadzi wake nevana vake akauya wakarana Edward right now unogona kutouraya munhu kana kukuvadza munhu saka maiti kuti vakutuka handitika yes you were wrong kana vakakuti handisi kujustify zvavakaita but shungu dzinokutuma
kuti tirega ndipedze shungu dzangu mukutuka nekupopotera musikana uyu pamwe kudangasira nemurume wangu. Handiwaona. Haisi nyaya yekuti unobva wazi wapindura uchikoma zvikanogwadza. Kadeva vangu wablock. You could have blocked him. Wobva waenda mberi nelife yako. Handirambi mhosva zvakapakaresheka asi chinzwa ika. Kana kuri kuzotaura ndofunga pachaunga kavanhu varikutazovantaura kuti ndiripo ipapo. Ndipo pamuri ipapo ndakuona kudhara. Usanzi kusamara zvinhu. Ndazviziva kuti palive. Ndazviziva enda ndokutaura kuti uripo Diana palive uri kundiona. Ndazvitaura. Ndinokumbira ndinandokuudzai zvangu ndakataura ndiye ndida kutaura namai guru wangu zvakanaka ndichivatsiura handiti kuvatsiura tete ndikirizenga mukandiposa ndakakanganisa and I am 100% wrong ndinokumbira kana muchitsiura kana muchizoposta mapictures angu hazvinazvo hazvinakana basa izvozvo fine ndokumbirawo mutange matsiura mai guru kumwe kutaura kwavo muziva kuti mucompensation handisi ndogona kutanga kudana nemurume womunhu handisi ndogona kutanga kuzvara mwana wekuzvara nekuti akatanga kuzvara nemurume womunhu handiti asi the way yavari kupa picture yavazopa yavari kupa yavari kuramba vachipa muvaudze vari kuzviva vakateerera inini ndakatira murume wavo ndinomuona pandomuona ipapo masikati kwake kwaanotaura ikoko nechimuona manheru vanaro ngavachinje maitiro avo kana vachizoda imba yavo ndindakuvaudzirai ndine pfambi yacho mazvinzwa vachinje papi vaita sei aiwa ini ndichataura ndichakupa audio kana mukuseri kwamandinyorera kuti ndichataura ndakuudzai kuti dzungu rava ive ravatotanga ndinotozwisa ndakakanganisa ndinogona kuti Edward please siyana neni ndida kurarama ndida kuchengeta vanhu vangu but the way yavari kundiratidza ka inini kana kwamuri kokokokukomendiona vandogona ngoonawo zvandowanayo koko tikangogwa togura murume here andabasa vanopera varume kugura blanki vanopera varume ava vari kugurawo baba vevana vavo havo zvakandinyanga akandiudza kuti ndogumira pauri murume ihure ende kamurume atanga chihure haungamugoni ndizvozvo saka iwo saka uri kuti iwe maiguma karika dzungu unobva wasiya murume wavo maiguma karika dzungu unobva wasiya murume wavo handimusii handichazomusii achaenda ega kwatikanda ndinjamusiya saka uri kuti kudikwe iwe wamboti kwanzi vautsiurei kuti vakarika dzungu ndichasiya murume wavo iko zvino wakuti kwanzi ndowadatoyamba nenyu upi zvavakatondiita zuro izvozvo mukuti vakudza vakutozvinzwa zvavakatondiita zuro kana ndakaudza kana vane nyaya yavo ngavandinange handiti Diana ini ndinopindwa zvakanaka ndisati munhu wandakatadzira handichagirwe mauto inini zvaakuita kunditsvagira mauto handichagirwe mauto ini handisindatanga kuti akuhura nemurume womunhu handisindatanga kupinda kuti kwandidzingandika kuti kuzvara nemurume womunhu saka zvisati sokuti zvinoshambisira kwavari kurespekta kunyarara ndichivanda kuvavanda ndoziva kuti zvandakaita ndakakanganisa handiti asiwo kana vachiramba vachitaura matsimba angu handitoziva kuti kana vaida kundiuraya ngandichifa nokuti vari kunonoka nguva iri kupera basa wakadaro yelokola ndiri kuzwai matauriro ari kuita vagadzidzi vanga vatesenge mwana mudiki zvavo ngavakure papfungwa vanonyatsa kuziva kuti kwandogara munharaunda hatizivane ndotovaziva kuti ndibaba vaningi nemainingi but vofika pakuti nyangwa na baba vaningi aivo vabvumu vachiziva kuti vana baba vana mainingi pachavo zvinoreva kuti kudii izvozvo takanziona dzimba dzakaona dzita dzimba dzakaona vakaita seivavavo vachitogona kutangotora nemazira avo muvachenjerere muhanzvadzi muichenjerere inogona kuti bata mushonga zviri serious asi kangoeudza mashoko mamwe chete kuti mwari vapenyu vazvinzwa amen mwari vapenyu udzikama ubata upenyu hwako semwana mudikiwe vazvinzwa unotadza kuona mwana wako baba wake pachake ega munyika yakazara varume miliyoni unotora baba wamwe munhu ane 17 years naye unozwa sei vamai vako vachinge vatorwa nemwe murume nemwe mwana vane muri zvamakaita zvoripa vane umwe baba unozwa sei anondirwadzisa nokutoti munhu atendegona nainyatsokumudza nemurume wake kuti udzikame anzi kwanzi maiguru vangu pakai pachi wakanyangwa 1 day herewe wakanyangwa 1 week wakatadza kuudza munhu kuti shamwari bata yako iri kundinyenga pamuromo Facebook ndei zvava kuti kwadii munharaunda unoziva kuti wakamborerwa nani herewe chinonzi hure hakuziri madziro munhu wauri kuitaiwo ndo unonzi hure haugari pamatero kuti kwanzi idzitere uhure ndo hwauri kuitaiwo vangofanira kuti kupanzi varume vanhuwo ndo hure hwauri nawewo ndewaruwa kuzvinyarira kwainezvisikapa seiko ipo ndiudzaiwo chichaitika kochichazoita shungu nokuti nawe ine gore yatoitika
but ungada kubloka kuti nekuti yasvikaseka but hanzvadzi avari kuudza chokwadi Diani. Kana uri munhu anonzwa mwanangu teerera munin'ina. Ndikuvhunza zvangu kuti yazosvika pasei. Yasvika nekuti mai ava a woman scorned. Mai ava vari kurwadziwa nezvaitika. Murume abuda mubati, murume wakutaura kumasoro kwizvo so unai apa. Murume wavo anewe. Saka vanohwa sei? Mirai hanzvadzi, mirai. Vakabata munhu nebhande nebhurugwa here naiwe Diani. Vakabata munhu nebhurugwa here. Hatini vakuda kuenda kuna chimwe chide kuna Diana. Diana unenge unoona kakuda kama ibhurugwa iwe. Hanzvadzi taurai hanzvadzi. Taurai hanzvadzi. Chinonzi Diana kunzi kuri wakamera musha. Navo vanotama iwewo nevanoti baba kana usina neurombo mwana wakata kuda kwavo. Asi kana uinavo vanokutsiura. Chinozibarika vakumira vachai nemudzimai anenge achitoziva kuti ndetiri kuenda kwakati unotanga unogashirwa. Kana mane kodzi yokupuwa gupore zvinofana kupuwa semudzimai wokutanga pachake otanga pamberi. Chamutedza kuti hanzi munhu anonaka achazowana murume wake ega pachake chii kana chinaka. Sisi mhino usatinyadzisa iwe. Hapana isai foto remutora kutoziva zita remurume wacho ega. Vese they belong to hell. Kunodana nekuruva nekutaura murume wavanhu. Zvinoshamisira izvo zvepasouth Africa panapo. People are coming here to look for money, not to look for some people's husbands. And wives. Unzikame. God is a witness. You're gonna learn your life in a different way. This is just the beginning. You are not famous to tell you about Facebook. Only nonsense. You do not have worthy to call and create some people like us calling about your problem, your sickness. Sometimes you can live heaven on earth, and you can even live heaven on earth and in hell. You are giving your son or your daughter a bad life because of your behavior. And once my guru wangu. Ko babati vari kubhonga iko vari kuseva kwadewe Diana. Babati vari kubhonga chiko kuseva kwaku. Ende varume vagumbuka ufunge vatsamwa vanhurume chakashoma varume kupinda nyaya dzakareba vari kupopota. You are just as good as the thief that is killing people and taking what is in the streets. Wakangofanana izvozvo. Kana achizvitane mari anosiya zvikwero zvevana vake kuzvikoro kuti aina chii. Vanoti amai guru vangu watadza kuti bhadhara mari yeschool fees. What is more important pavana vake vamai guru vanokosha. Kana mari yacho yeschool fees isipo ndinoba here. Saka mari yacho yeschool fees isipo ndinoba here. Pane pavakangotedza kuenda kuchikoro kana mari iripo. Hauna kudzidza Zataza musingazivi. kana mai guru ndevaicherera. Who are you to give advice to mai guru wena? Who are you wakamira sani? Pachi watadza kwana mkomana Ndima guru vangu zvekata mukadambudzira kuti musati mai guru vari mai guru vangu. Inde zvandakaudzwa nemurume wedu. But Diana chichi unozati Chihure achitomboda nekumasvingo so. Achitomboda nekumasvingo Chihure Diana. Iwe unobva kumasvingo. Achitomboda nekumasvingo ufunge Chihure. Achitombodi kudaro. Choda chekupi. Choda kuna Harare uko kuwanzara Harare uko ikoko. Kumasvingo to kune tsikune hu. Ndinondoramba ndiri muvhitoro ndinondoramba. Ndiyo uri muvhitoro ndozidza kuwa uri muvhitoro kuwa uri muvhitoro but Chihure achinonya kuwandira kuside kwedu. Chakawandira ukoko. Achisi Chihure. Baba ananyanya. Ngavasiyana neni. Vari kudza chokwadi. Ndakafana musi wandakapawa pakapotedza kubhadha kwaschool fees here vana. 10,000 chikwere chikaichi. 10,000 chikwere chiri kwaichi. Saka naimi vateteni. Iyo maitinda vanhu vata nemurume wavo every day. Handizivi kuti saka murume wavo. Mari yakuuya kwauri iwewe
kutobhadhara kwako saka mari yako yakwako isina tobhadhara school fees mari yako yakwako iyi pangu chikupi tiri vanhu vangani ndinambokuudzai ina handigari panze handina kumbokondogara ndozvigarira kumazo kwangu saka kuna ndine ngupuwedzera mapambasi anoita mari nechikafu zvo machikafu cheini ndoti hakuna chandoedward akachanonditenga indochengetwa kumazo kwangu saka kumadhumbe kwandoshaka ndiri house girl ondodza saka kumadhumbe kwandiri kunoisa chikafu naidward mapambasi akindikira mwanake nemawaipa ndo anoudza kariyo kubhadhara na school fees here izvozvo mapana kumotaurira kumakwani zvemota dzenyu zvemari dzenyu nazvipindi handamari yaidward pano handamota yaidward pano handina mari yaidward pano handi ndo aiwa achikutukana komunga kupera munhu angangoudzwa kuti unondokuurayaiwongoti kudinesikana munombotanga mafunga uyu nai muri kunyanya mbonaka zvakaita sekweni muri vaviri muri kunyanya mbonaka zvakaita seko zvokuti marai anzadzi hatina kuganza unako murume mudzimai apunza imba yemunhu musakanwa zvataita life tavazogadisa munhu wechikadzi atora mudzimai wemunhu angane mumwe munhu asindwaka asi nyawo yekunaka kwomurume inhawo yehuroyo une mudzimai wechidiko ane 27 years mukore unokushaya mukomana nomunyenga murodi unotova murume wemunhu waanotoziva kagaurani makati mwana is the child to every community kana wachikwadzi murume wemunhu murume akana ngaitovoinhirikiri handikwanise iri vese vari pamafoni acho saka handichakwanise kuti ndiplay chapu dederi go motozotongoita solution yenjongiyo its fine ngendakuvata mwana wangu waneti hatisi kuita solution diana iwo tachitokumbira iwo ndiwe bhora riri mumaoko mako sha do the right thing wena do the right thing handitondakana marit togoita iko nevatiti vangu do the right thing sena nababa vachengete mwana wavo baba bava vari nai ndakumbira kubvunza iwo right ndinoita wanzi do the right thing zvinhu zvose zviri kunetsa right zvanzi ndinhaudza diana mafonana nababa vakati ini vayanzi vane nyaya dzavo saka ini ndipo yangu pati ndinogona kuiplay and its very easy handiti asi ndiri kubvunza kuti yavari kuchema kuti diana ndinoda kubvunza kuti diana asipo vakamborarama seiko vaiborarama seiko ini seiko musingagoni kubata zvakanaka baba vamunyatsi kuvapisa vataura nyaya mai avo vanyatsi kutaura nyaya chavangomanyira kutaura mai avo chihure chachadiana naedward vaidi kutaura magariro avo kuti zvakamira sei kwaiva magariro maiti imbonyararai maiti chimbonyararai maiti chimbonyararai maiti imbomirai kwaiwe maiti imbomirai maiti imbomirai kwaiwe dia maiti iwawo diana magariro avo unowadzivire piongo usati wavepo aiwa hati takashiya murume wani aiwa zvewatikwa iwewe musati ndavepo inini ndakupindurai shoma inokwana takashiya murume wani ndatokupindurai kana muri munhu mukuru nowa matewa makashiya murume wani takashiya murume wani saka mnamubvunza unyamabvunza kuti wakazviziva sei saka murume anokudza zveri but murume anogona kunyepa kadiana akatonyepa ehe saka usati kwai ndibvunza ndaigara sei kozi murume anogona vachikunyepera kuti mukadzi wangu ichapa hagezi anozodai achinyepa iwo ndezvekubakwavo zvavakadzingana murume wataura kuti akandidzinga madeko achiti buda muno nhasi charwadza chii how many times atiudzatsiwa murume ndinakuma meseji tera murume chazorwadza chii nhasi hapo charwadza chii mota hamene kwadziri nandidzizivi mota itidziuta kwanditodziziviwo
When you suffered, they began to be stopped to be counted. Saka chiona urongo wakweba kuti ongolitsvage panyaya ngosipo unondinyadzisa iwe unochaya nokunyenga patonsevreza mukomana ari jaya kana kuti murume asina kana mwana nezera rako iroro unoti kwanzi nemota chicharikuda kwandiri chichandatadza. I feel for your parents when they must be telling if they are dead in their grave. Right, Adona, Diana Adona. Baba ti varipo vari kubhonga vari kusure kwanga vari kuchibhonga vari kusure kwa Diana ikoko zvacho Matia zvati kana mausa vanhu palife bvunzai mubvunzo iri obvious chisikapedzero ngwana na Diana kana iye achiti kwanzi momuplayera audio yake mune mafoni akawanda pamapenyu ipapo ndiwo aiti kwandida kuti muchikondola murume uyu wairevei oti yes oti 1 2 3 4 kopa wachata pavachati wairevei oti 1 2 3 4 pakupedzisira wakabvumire murume womunhu 1 2 3 4 tomuvha on andidika mota dzemurume wobvunza kuti mota dzemukadzi dziri kupi akamupa mari yemubvunzo ndokutanga wakapuwa mari nemukadzi 10,000 iri kupi ndokupa in 2 weeks like utiti vamutoera munhu zvikwereti ko ingakudza ataura wani kuti handina mari andakapiwa nemurume ndogara pachimadhumbe ndofichengeshandira ndoga chanongotengera mwana wake mapambani mawaipa akataura pekuti akachiya pana akati it was a mistake I do agree but mistake yakatoitika ko zvino ndichati akachitaura wani ataura wani batai makadaro hold on tizwa kufona undiani hello okay taurain taurain nekuti murume wanokuudzwa kuti ari pamusoro-soro too much paasidi kana akahwani kuti kuve nezvikoro kuzvikoro haana mari vakane mukana wekutora mari iri mumba unotaura kune mumwe mukadzi so zvinomeka sensi papi kana asingakwanisa kuda mumwe mudzimai anokonzera kuramba mukadzi anichakude point a b and c otambira mudzimai wopfuurira pamberi noti kuti otora mari iri mumba oti kwanzi ndiye yako nomutendesonocha kuroora pamusoro pazvo oudzwa bereko anga vamire naye aimira nevabereki vomudzimai haatonyari nezvaari zvozi kuti asevendereza tibatsirwa nanambuya nanatezvaro asagona kuti makaita basa kunoburitswa mujeri mazvinzo kuburitswa mujeri akataurwa nezvazvo akatadza kudavira hanzi sisimeli heye chinoziva kuti munhu anokuwana munhu akatsika chinhu hapana chakuta nezvacho because he's just a failure. He's trying to escape for his failure to being a parent and getting another young family starting afresh. So he mustn't make all of us the diaries to be looking like as if we are fools when we are not. He is the one that is being foolish in the marriage. He is just to say I'm sorry and I'm wrong and you move on. Oh, but now Mariake, if you can do a follow-up with Maria Dulkerere, he is not worthy to be with this lady. That's what I can say. I'm very heartbroken. ndazviona kuti nhasi makachaja chaiko chaiko maite henyu hanzvadzi thank you nekuuya muchimirira varume in a good way nekutsiurawo nokuti ndimi varume vacho imbotaura ine murume wacho ndamumbosiya Diana imbotaura nemurume because ndiye muparanzvongo babati kana mimi muchizviti munogona kuti vari palive vari mumaconversation vari kuona live vataura kuti tiri palive mukadzi wechipiri chakakutanzira kuti muudze mukadzi wenyu pachena kana kumanikidza kuti nyangwe azviziva nemakuhwa mhuri yekwenyu ofambira kumhuri yekwavo unobvunzwa zvinofanira kuitwa panguva yakakwana chii kana paizviti munozvigona hanzi kwanzi mota ndogona kupa munhu mahara saka nopeka mota dzacho dzese mukadzi wako mahara chii chinotadza kuti upe mukadzi wako mota dzese mahara if you are standing like that which is going on zvimirira hausawata motabarika it was there before you were even born and because you cannot even afford kuchengeta vana vako vari 3 vavavo vane zvikwereti it means you have got a problem in your own financial status
fine. Muchimuka muchimuza mutikisa muchase. Nasa zote chakaba nokuti kwazipata jana. I'm very, very, very disappointed with such men like you. It is because of such people that people happen to be street kids, destitute, failures in life because of men like him. You cannot cope with your own things that you've started. First finish them, then start another one. But you can't even finish it. We are now here in South Africa because of such men that are happening to be growing around giving kids everywhere. But tell me, but I don't know what you might Right. I'm very, very disappointed. Right. They mustn't play there. They mustn't even smell that name. We must hear this. We want to know the same of this man. We must know their compounds. And every man that is expecting a son-in-law to know that they mustn't come there to go. Guys, angazi yangu ine mdzimai wavo wavana yapo they deserve matickets ekuya kwaiti guys tivaonewo vatara mashoko makukutu vanovaka baba they deserve 2 tickets ravo nere mdzimai wavo andikare kuti vaende kwaiti musati madona hanzvadzi yangu hazvingaiti kuti muinde musina kupuwa mani musina kuwanikwa matickets enyu panapa hazvibudi guys matickets ipaipa baba matickets Ruth Kayla, are you buying Hello, hanzvadzi I'm just touched because of such people like hold on zvinenge zviri kukura mira hold on hanzvadzi mira itoni ndachida kuti mutaure 1-on-1 nababa ndingirikiri right vati ndikufafonere ndida kuti murambe muri pahanzvadzi makuchitaura pachirume man to man handika ini ndakagara pandakanyarira right ini mirai rambai muripo ndikurumidzai ndida kufonera ndingirikiri chiitai guys tickets ndikurumidze kunzi hanzi I'll pay the tickets go to my pay a ticket for my 2 ndera my ticket alright ticket ndera my 2 iri right saka ndikuda 2 more hanzvadzi dzenzimai wavo kurumidze ndida kufonera murume wacho apa saka my admin batai pemchelele ari kuningirira ati my vane ticket ravo kwasarirwa hanzvadzi nemukadzi wavo havangazoendi vega kuwaiti nokuti patoipa panapa havangafambi voga ivo nemudzimai wavo manzvadzi mirai tivafonere good alright hold on vakufona chimirai mutaurirani hello yes babati yapera amuchi mama papi yakayapera nima muchibhonga muri kumba kwemudzimai wenyere babati kuseru kwaDiana andigare kwaDiana mamuri kusita muchitaura kumba kwaJeta kuhwai muchitaura kumba kwaJeta yananga ari pano ambuya ndikana chikudza chete andigare kumba kwaDiana ndogarira kwangu inini anditi kana zvinhu zvakangu nyaya dzangu dzata mushe ndichaenda ikoko andika ndiende kwaDiana inini andika ndiri am a man enough nditi kwete zvemukadzi wangu zvaanoita zvekuswera achiti publisher zvaari kuita zvezvekupenga zvanamba kuziva kuti kana inini vaisa pana mwana kutaura zvinhu zvavasingazive munhu anoziva kuti bvudzi riri kushinya ndedzangu inini handiti kwete dzemumwe munhu komazviwepi zvavanokutaura zvisina basa ini mazviwa kupi mandiri hamusati makukodzera kutaura zvekushinya kwebhutsu handiti makagara nemudzimai 17 years handitika aiwonyarara kaniwonyarara zvozogara nemukadzi wako kana muchigara mushe wanzwa vachigara nemushe nemukadzi wako thats fine handika zviri bho kwauri handiri nyarara zvikore kuti angopindira zvinhu zvavasingazivi iwo kana kwako kuri bho nemukadzi wako ini handiti bho nemukadzi wangu wanzwa kana kwako uri bho sharp handiti akanangopindira uchingotaura zvinhu zvausingazivi wanzwa kaenda uita chibenzi uri munhu wemurume kopindira chinhu chausingaziva uzive zvakabva kuri mukadzi anongotaura munhu achingowedzeredza zvinhu achingopindirisa zvimwe zvinhu uri munhu wemurume uri ngotaura uchingotaura zvechibenzi futi unorwara uri kuhurire zvauri kuti uri munhu wechirume vanhurume vahure wazvinzwa wakaita sewe kana wakaita serina handihure wazvinzwa usanifananidza nevamweiyo class handihure wazvinzwa Shamari, kana utori bedzi wanzwa kana utori chibedzi wanzwa auzive kuti nyaya idzi dzakatangira kupi wanzwa roots yezvinhu hauzizivi wanzwa saka usangopindira nyaya idzi Shamari starting from far kwete zvako zvakutaura izvo zvandika from far ndichoshingirira kuona zvichachinja inini kwete zvako zvakutaura pasina basa iwe
Wanzwa kutaura sina basa kupinda kutaura sina basa ngaro uri boss sina basa no taura chicho ndotirira chipa chanotaureba nyaya wakatsangira kuziva bati rumwe mayango taura wakunokuda musikana musouth africa wakaiwa kutsvaga kuzimbabwe watisi waunzwa usina kana wabhurugwa mai une bhurugwa wane mudzimai wakakutanga nekuta marriage newe wabatikana chakutadzisa kuti bhuti dzishinde udzidzise chii panguva chimanikidzwa nemukadzi futi iwe ichase munhu murume wanzwaka inini chakatadza kuwirana nemukadzi wangu ito zvo zvakatadza kuwirana nemukadzi wangu andiriyo dho anditaura zvinhu zvekunyepa handiri kundifumura zvinhu kana zvekumba kwedu wanzwaka handiri kutifumura zvinhu handisi munhu akafumuka wanzwaka anozviziva iye mukati manhu ake zvatotadza kuwirirana iye anozviziva wanzwaka sangopindira chikochakanyadza usingaziva mane benzi mota zisiri kufamba uri kutembeko mota zisiri kufamba hanzi vanogona mahara saka you can't even manage to let them be on the road and you yet you are going to get another woman iwe tokotaura sina basa mani iwe wanzwa kadzikama kana bvudza kosa dzakushinga dzikama wanzwa dzikama grow up hauna kutsvagira mukadzi wakazvitsvagira wega for 17 years Hello. Munopindireko vanhu vasingazive kana nyaya muchitaura tanga munhu achazobudisa chokwadi chakuti aiwa paplatform pana babatiri pemunhu wese saka payanga yakanaka because man to man isusu vakadzi pamwe tisi madoko hatizivi tachitipeka mukana man to man munyatsomboonekana hapana advisa ndopiwa neumwe murume asingazive kuti zvinhu zvangu zvinofamba semba mangu manzwaka muri kuzvinzwa ko isu hatisi kuziva kuti zvinofamba semba menyu zvinhu kana oraiti iye kana achikwanisa ari anogona kusofta orati ora ndakambonogara kana maiti vacho kana kwani kugara nauti mukadzi wake zvodambudziko rangu ari kutaura wakabhezi on zvaanzwa wachi kutsiura wakasa seabi ako ari kutsiura kusisahura tete hapana munhu akakwanisa kunditsura panhau iyi handiti inini munhu inini handira ndendakatogoshingirira ndikaona zvichita sei imimi kana muchiri mune pfungwa dzenyu mimi tete dakutaura chokwadi dakudambokudza one thing handii tete muri munhu wemukadzi handii dakudzai one thing varume vese vamuona munyika dzese handitika munhu wese munoona anonzi murume handiti hapana munhu wamurume anoita vakadzi 2 manzwaka hapana munhu anoita murume anoita vakadzi 2 asi situation inokupinza makadaro manzwaka hapana murume anoita vakadzi 2 hapana murume anoita kuti hure anachiti hapana murume anoita kugara nevakadzi 2 kana murume vakadzi 3 but situation unenge uchifika chachinja maybe ndikadaiso zvinhu zvinogona kuchinjawo manzwaka handidi kuti nditaure deep kuti zvinhu zviri kufamba sei handiti manzwaka ikati tichinyarara zvimwe zvinhu zvekumba kwedu kuti ngofumura kuvanhu vese zvinhu zvekumba kwedu mirai hanzvadzi mirai hello yes maswera sei aiwa ndiri right muri sei kusanyara here please kuti munhu waunoziva waunotoitira makitchen party ende uchitonzwawo zvese zvine zvichirongwa mumusha motuma munhu kuti aende kuzimbabwe kunoronga muchato mosara imi motora mari yemunhu makunoroorana asi muchinyatsoziva kuti uyu munhu wedu wekuziva ishamwari yake kozoita mudhara mai wacho wadhiana ndakubata isi wrong zvamuri kutaura izvo mirai hanzvadzi kwai muri wrong mirai hanzvadzi man to man vari wrong party ndichikutaurira taurai muzwa nditi chimira ndikuudzai inini patime inini patoda kuenda kuzimbabwe kumuchato handiti zvekwangu inini manzwaka ndaipfugama pamweya zvekwangu ini zvaindirambira kuti handiende kuzimbabwe nochata ini nguva yasati yakwana yekuchata manzwa kana mauda kunzwana muchida izvo mugona kuenda munobvunza chero whatever munoda kubvunza pakwedu zvakandirambira kuti ini nguva yangu yekuchata yasati yakwana manzwaka kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvida kuti zviitike handitike manzwaka inini ndiri munhu inini although ndine zvandinazvo inini manzwaka saka ndirambe tichitaura zvinhu zvemumafamily medu zvinei nevamwe vanhu zvinoenderana nemimi handiti
inini ndine zvandinazvo inini handisi neordinary person yamunongo handazi mire vapedze mugopindura handazi mutirati mutaura neman to man ndimabvunza mubvunzo mapindurwa chipindura ina handazi ndoda kubvunza murume uyu kuti tete ndanzwa inini mukadzi wake maiti achiti akasungwa paakasungwa kuenda mujeri wabereki wake iye wakadii kumumirira kuti abude mujeri achinomirirwa naambuya nhasi unohura laiwe murume saka unofunga kuti abereki vangu ndinavatozaundimirire dzikamuramba akanomirirwa kwaambuya nhasi ndokwakunonyadzisa nekuda kwehure shamwari yemukadzi wake futi hazvinyadzise iwe listen munhu achitaura nezvake panapa haisi shamwari yamaiti wanzwaka havana ushamwari vana wanzwaka kana vanhu mangotaura memakuti shamwari kwatezokuti ise valinyaya vana ushamwari vana ambuya wako iwewe waitobva kuzimbabwe wachinorara kumba kwanadhiana wachizviita waira hanzi waira shawa wese iwewe uchichazotozviziva uchiti wese waira shawa ndwanambuya wako iwewe ndokukumurisa bhurugwa shamwari yemukadzi wako haunyari wakaita sewe aiori bedzi vati papadadza vasi benzi vakukubvunza ichokwadika imi dairei mubvunzo makudzivitwa makuti benzi vadii hure remuraini hure rine vana varo 3 akasiya misha mitatu iye ndiye namba 4 pane mahure anotokudza vakadzi venyu vari mudzimba umo wanzwaka saka iwe uri benzi hausati wakunyazoziva handiti varipo mahure akawanda mudzimba umo vake vakadzi ende vatori wife material kupfuura vakadzi venyu vasiri mahure wanzwaka inodatimba vasati vaziziva namba 4 we iwe unoziva kuti uri namba chiva mukadzi wako unozoti namba chiva mukadzi wako but imimi vavati kuna hanzvadza vamuri kungospekulate akakuti unoziva kuti uri namba chi imi kwaiti kutoziva zvine purufu kuti imimi matotora namba waiti namba 2 ndosaka ndiri kutete pane vanhu vakapinda mabhawa vakapakasha ndichi kutori vakadzi kupfuura vakadzi muri mudzimba handinoziva izvozvo toziva saka izvozvo mota arisikarimuziva problem iri pamba mukadzi wake akabva naye kuzimbabwe mandara yayaruta vana vatatu akakuudza kuti navana maiti ari mandara dyani kwewe benziwe akakuudza kuti vana maiti ari mandara dyani kwewe chero wakaona asiri mhandara si wakavaroora mukati vana 3 muri mese makadaro saka vakutora nyaya umhandara pachiko benziwe asi ungovatika kwasongo kubvako chokwadi iwo kwakusiya mukadzi wako usazorwadziwe kana ukazona mukadzi wako iwe wasiya iri mhandara we ane chake chine dumbu iwe aiwe shamari vakadzi is like mota shama tinongochinja tisipfeka tisifamba nedzimwe usawara ende vanotora kana uchida iwewe dzosera mukadzi mari yake udzosere mari ipi kwewe ukabudiswa mujeri neiwe benziwe mari ipi yaunoziva mari ipi tiza ikakusiya uri mujeri ukabudiswa naambuya nhasi ndokwakunohurira ari nyari rakaita seonaye mufesu aiori benzi uri benzi remunhu iwe wanzwaka uzanonzi benzi iwewe oraiti chinzwa fesa ungatiswera chitenderana kuti chingotamba chitenderanyasira basa ndizvoda kuonerwa nevanhu vasocial media ndoda kuonerwa vanhu vasocial media kwakungoita handiti iwe vakazvaoneka yako iri perfectika saka boka makasa saproblem day nhasi unovakunze wakugona kunonyenga umwe mukadzi akasiwa narume watatu aunyari wakaita sechihure chako apo wakutora mukadzi mari ndonedambudziko mumba ine chikwereti chemaschool fees wakunotambarira pamubhedha wehure wakatengwa neumwe murume akatomusiya Shamari, let me tell you one thing. Inini, property yese kana kutaura vanhu property yese ina Diana, handiti property kana property yake ina Diana, ina driver bedha umwe munhu Shamari. Wanzwa doka ucha yangu ina driver bedha umwe munhu, wanzwa. Ukuzizwa iwe.
andare pabhedha manzwa zira kuti bhedha uriko ndakatenda nditi usawara kwa nditi ibaba azvinei achikoncerning iwewe izvozvo bozi iwe unotondoradza pfungwa dzako dzakatodhakwa bozi dzakatodhakwa nechekuti hauzivewo kuti iwewe kuti murume kana kubuda kana mumba make problem chi hauzive saka uri dununo utorongobenzi wakatsiri musaga zvake ndini vanhu vanenge andatotora vanenge makadyiswa imi mapenzi baba amini ndima kadyiswa makaba mari esipasi nemukadzi mukanorora hure aiwa baba ndikutaurire ndoshaka ndambokudza mukomana kuti inzwa mukomana ndoshaka ndambokudza kuti inini handiri kutaura dzipi nezveupenyu nezvokuba kwedu wanzwaka handingofumura nezvokuba kwedu wanzwaka handingofumura saka ndati iwewe inotora uyo mukadzi uyo ugare naye kana uda usina kana utsvagire hama yako agare naye handiti inini ndinoziva kuti zviri kuitika hazvinei newe handiti iwewe dai zvakazviti vanhu iwewe mukadzi anofunga chachanomisa murume wavo social media sezvauri kuita izvi nebrains ake atenda kutaura nemushe mukadzi anoziva zvaari foko kana mukadzi anoziva zvaari ukuona kuzataura kuti jedha mapicture anotaura kuti mukadzi anoziva zvaari uri dununu iwewe uri dununu iwewe uri kutozvona kuti pfungwa dzako hadzidhonze mushe ndondoita type iye vanhu vakadyiswa ndoproblem pauri uri dununu mafungiro ako akadhakwa makuda maiti here hanzvadzi makuda maiti handisi kurava imini aiwa babati ndikurava hanzvadzi makuda vati vanhu vari kumbirawo namba dzamaiti vari kuda kuchengeta zvavo vana aiwa benziro ngasanichengetera vana vangu shamari vana ndevangu vana ndochengeta maiti vana ndochengeta ndega usawara usanda kuzoti vana vangu ndochengeta shamari nometa ndikabva pamba vana vangu ndochengeta ndega usawara kusaka vana vangu handikwanisa kuchengeta ndega ruri benzi remunhu iyoyo ndofanosiya vana vangu ndiri benzi vana ndovari kuchengeta kavako una vana vako zvokuchengeta iyo uri benziyo ndizoratidza ubenzi pasocial media chitezvaitezvo toimona chengete vana vangu ndati wakundikana kuchengeta vana shamariyo uri duzuziyo wazvizwa unorwara kuti ndochengeta vana kubva kwamborera mwana usvika asvike form 2 here zera rako wamborera mwana usvika asvike form 2 jeri naambuya iwewe naambuya jeri naambuya kuita sei kuri dununu remunhu iwe wanzwa indauri chimurume nechapfungwa dzakasarira kudaro hauzivi kuti nyaya yachangira kupi ingauziva kuti sei zviri kufamba sei unongosvika nongotanga nongotaura zvausingazivi ndoubenzi uyewo asi kuti sisibhudherewo asi kuti sisibhudhe akashanda umudzosere utange kupa zero nemukadzi wauinaye ikoko angachitotaura tsvina pazere vanhu ndochazvigona iwewe namba 3 baba pavanhu wese wakatizwa uyo ndo namba 3 baba uchazvigona herewo ndikakona kudzokera kuna maitida kukupfuura kwai makuda kudhubwa makuda kuwapfuura alright chinzwa yamajeka inini semunhu wemurume handiti sezvo maiti ati agona kutonga nyaya yake pafacebook handiti imimi sana tete vacho neava nasina brain vanongodaira zvavasingazivi chiitongai handiti ini chandingokuudzai chinhu ndechekuti inini vana vangu siyanai navo vana vangu inini hatina mbozviretabata vana venyu tatiri kungokumbirawo kuti tatavaine chinanga chokukumbira kuti tataine chinanga chokukumbira kuti vari kukumbirawo mota inofamba ndopapane nyaya chete kumbira mota inofamba kana mota dzaakufamba ndichavapa mota dzinofamba inozvi mota dzisati dzaakufamba saka ndikutoshandisa mota yeshamwari yangu handikuti mota dzikufamba zvandichaita ndichati kana ini ndawana mari ndikuzotora mota iri kumba ndoigadzisa ndomupa mota inofamba is not a problem manzwa akati bcause imota ndakagara ndamudza kuti ndeyake manzwa aka handiti handinaundyire inini handiti ndakamudza kuti mota ndeyake ndomupa mota yake is not a problem tete manzwa aka saka musawara bati izvozvozvo nevana ndochengeta vana vangu rendi nchabhadhara ini is not a problem mari ndotsvaga tete and handi munhu anotsvaga handiti ndi munhu wekutsvaga manzwa saka pachine chimwe chamunoda kutaura nini pachina kana mati yenyu muchatora mota munogadzisa movapaiwa patonaka
pachine mwenyaya kuti iye achizvinzwa muye maiti handitika inini handiri munhu anotaridza excel anytime ndinochiona vana vangu handiti chero ndikaona kamari chachitora vana vangu kuti zvandaingoitira maspoilo andaita vana vangu kuti every weekend ndovatengera mapizza change ichingoita izvo because these are my blood vana vangu zvakachinja manzwaka ingatisoti vana vangu vaonenge life yachinja sezoti vabatisipo iye ndenya kutondibvinga ndikatoona kuti ndingatokonzesa vana vangu kuti musoro itotenderera ndikandisuduruke kwete kuti ndabva kuti ndinomutya inhayo respect yevana vangu yandinawo handitika kuti kandisuduruke chete imona kwete danzi ndabva kana kuti kwenda kwadhiyana ndori kwangu wandotogarawo wandotobhadhara rent nhasi manzwaka saka kuti hanzi ndinotya iyo irespect yevana vangu yandangoita kuti semunhu ari kutidzinga pamba each and every time ari kungotaura nasena zvinhu akatomungana tikofa kokucheche bva pano ndikabva kudambobuda natikorufu ndikanoona kuti hano usiku ndadabva ndarara zvangu mudhainini handiti ndarara mudhainini mwana wangu mugozi mukomana ndaurara mudhainini atora tv ndibva ndazobuda hangu makusenjeresa vana vangu kuchikoro ndibva ndabuda ndodadati ndaenda kumba kweshamwari yangu kwakwanisawo ndipo one room iripo ndikuno kwandiri kugara handiti saka nhau iripo yekuti ini semataura angu mazuva mwandiri kudza kana muchitaura naye maiti mugomubvunza mwana wangu ndochengeta chero mwandifonera futi changu ansai chatosevha namba ino vana vangu ndochengeta inini handiti ndachengetera vana vangu nemumwe munhu tete handiti mota ndati nchamugadzirisa ndichamupa mota iyo sote ishu tete ndiri munhu anotsvaga inini tete handitika vanondiziva ndiri munhu anotsvaga manzwaka aiwa aiwa maite hino batise vula mwezi mati vana venyu muri kuchengeta mota muchaitira mugadzirisa sorted saka nengo problem futi apachina we should the best okay tizorore mangwana kuita sei kumabasa ndizvozvo chonotoita sei unoda kudya ndizvozvo aiwa magonesa ndizvozvo right babati vati vanochengeta vana vavo vapedza kuchengeta vana vavo vachatora motikari ndo nyaya tachida hombe yakachidona maiti handiti maiti ndozvangu achida votigadzira mota pamaiti life goes on handitika I think ndizvozvo handiti ndizvo guys zvitoripo izvi ndo zviripo I think iyi yano yamaiti iyi ngatichipedzai pano nhasi ngatimbodandedza maiti vachona tione at least mota yacho vakupuhwa handitika time yafamba toitira vaya vanoda kuzoenda kumabasa vanoenda mabasa mangwana kuseni right hello yes maiti handiti munenge manzwa handitika ndanzwa zvangu but mukomana wepa akatanga chipambi chakakunyepa kungokusofta ichete hapana kana chaanoita kana aiwaka kana akati softa kwa pane chakaipa here kana akati softa kaisi tinongodzoka pano kana imaiti pana apa ndongodzoka this time handimona tiko zvinotamira kuvaposta nenyaya yekuti tida kuti vafulfile chi zvavataura izvi handiti saka tombomira kuvaposta guys let's be fair we are not going to publish them kuti tivaite famous tombomira zvavataura kuti vari kubhadhira maschool fees evana vachatengera vachasapota vana vavo zvakare nyaya yamamuchema naye kuti motikari vati ndinouya ndichidhonza ndoikasa saka for now tomira takadara handioni kuti tingava tichivaitira utsinye hwei hwokuti tiposte for now nokuti mataurirana zvakanaka vabvuma zvakakumbira ini motaona achigadzirisa asi mota dziri kunzeoko ini ndakashanda navo dzingadyiwi rifa neumwe mukadzi ini ndiri kudzidira kana tichitengesa ivo vonotangira pavo nemukadzi wavo yeye totengesa tosheyana ende papa ubva pavatanga chihunu hwaweho vakunyepa bvunzai kuti kusvika mari isvike mumwedzi yese iyoyo varipo vasingabhadhari mari vachipa mari yamwe yandakashanda inini vachinopa umwe mukadzi kuti adye rifa rangu inini vana vangu vachisafa inini izvozvizvo vana vangu vakagara vasi kuenda kuchikoro ndezvekunyepa zvese zvokuti hanzi vari kuenda handina kana chikafu izvo zvakutotana kuti ari kudya inini handakana kudya nevanhu arana nenzara asi ari kudya ikokoko handisi kurwadziwa neupenyu hwako nemusodzi womwe mukadzi handiti iye ndiye anoziva ndiye mwari ndiye ari kudiwa kudarika chi17 oraiti kwaanonditukire 17 years dzese dzandakamuchengetera murume kusvika aite dumbu kusvika ndichimuwatira ndimitira zvese ondituka ndiye anopa hure rake permission kuti rindituke oraiti mubvunze kuti zvaaida kunondigadzirira muchato zvese zviri pahodha hapana isina kubhadhara masuta ake nebhusi akantaura ndanokuchatisa mukadzi wako nekuti vakandizvarira vana hanzi mweya wakaramba asi maiti chondotaura chondokumbira kwamuri ndechekudai so mainini chondokumbira kwamuri ndechekudai chekutanga babati vamboita rafu mukadzi wavo inenge follower yepano chaiyo
handiti nekuti ati ndiri kukuonai ndirimo ndazvitaura ndikati varimo mucomment section vanga vachiona right. haana kuyambwa chokushandisa ndafara chokuti one murume wenyu haana kuya akaramba auya akataura zvamakumbira ini madhimanzi amakumbira akati no ndoitoita zvakamboda kutsika madziro akazodai. So right now ndiri kuona kuti atisi ndibabai vana venyu atidi kubva tavakanganisa zvokudaro. Munoziva kune mamwe magurupu kana mapeji atinogona kuti muende munopostwaka vanogona kuzvikuvadza chaiko chaiko hanimaona ende kana kukuvadza bhizinesi ravo zvinozoita kuti vana vaya manjezisosheya munanodi achazochengeta kana kutengera kana chikafu. Saka for now ngatimirei tione sezvavataura kuti chi ndichataura ndichatenga chikafu pane chimwe here chakadzisa mota ndokupai handiti kana zvaramba mongodzoka pano vakatomirira mucomment section vari kutovanda kumagurupu akasiyana siyana asi ndindati aiwa for now regai timbomira no tikadaro tikamhanya kuti izvozvo tinovharisira vana handimona nyaya vana namaiti handirambi smelly kana vana vacho akaramba kuvachengeta inini baba vangu vakafandirigate price ndakachengetawo kuendesa boarding namai vangu mari vachandipa simba chero akaramba kuvachengeta asi chandinokumbira ngaandirespecte ngaasatume mukadzi wake waanoda kuti andituke ngaamborespecta that's 17 years dzandakamuwachira ndichimubikira handigoni kuwacha inini mukadzi ndine kodzero yekumutuka kusvika pandada nekuti murume wangu ndini ndakabva naye kuzimbabwe ndizvozvo ipapo ndakaonamudza wandizvo chaizvo handimona. Saka iwe Diana I know kuti wakatarisa because uda kuona kuti live inoperera papi. Aiwa mighty Diana I know you are watching uri mucomment section noti uda kunyatsoona nyaya inoperera kupi. Diana, if anything happens to mighty tandoziva timu rangu repana pa screenshots vatora indine mapictures but screenshots vatora kudhara zvese zvatove muvanhu. Kana if anything happens to mighty let's hope anga achingori mashoko mamchikandirana uzive kuti iwewe ka achizonyatsokunakira unotevera ende unotevera kuzvikudza wega mighty chimbomira indipedze kutaura anditi Diana. Saka siyana na mighty ndambokudza pandi kati mighty chero kakutuka rumiliyoni vane kodzero because vanenge vachirwadziwa ende ndiwo kwavarwadzisa. Saka panenge wangofunga kuti ndikurwadziwa toya kwauri handiona because ndiwo wakazvikonzeresa handiti. Saka iwewe chero kakutuka wakata sei ndinandiri iwe don't answer. The best that you can do is block zvako nokuti vachakutuka every day ende autobofangu kuvapindura nokuti vakadzoka nemaaudio awapindura Diana ndokutaura kana kumusha kwenyu chakuchakuka unotonyasa dzinza rose ndozvichaitika handiona hausocialitiwawo zvizivi zvinhu zvinokugona kukanganisa zvachose. Saka do the right thing, stay away from mighty ukaona chibuda neapo tiza havasi maiguru vako haisi shamwari yako. Ukasangana mighty mushopu buda vachange vatenga vobuda ivo zopinda. Respect her, give her a space, give her a peace. Anditi iwenda zvomurume wako ikoko ava mai vasiya vaite zvevana vavo nemasipatla avo ikoko. So you are listening zvekuti osenda mameseji nhasi utoguma hako nhasi zvawatoita zvezvo utogumira ipapo because tomorrow it won't be this light. Iwoninga ti kungopawo hatina mautsinyesu andiona babati you stick to your word. Mwakatarisa mese that one I know you stick to your word nokuti zvikachinja ka ndoda kudzai not only will it damage you it will also damage your business. Zvokutodaro vanhu vaya vamuchiclaima kuti munoda muzodipa napaka kana mari dzemapisa dzichazobudi. The reason why ndati regai zvese zviswe on hold because mangwana cha weekend yese ndimanga mchiseviwa nemi andimaona. Saka mighty vanzvadzi dzangu tudza aya dzikafona padziya ndoda kutenda ine mwoyo kubva pasi pese mwoyo wangu mamira sevarume mukamira kusvikira maisa babati pakona pekuti vanga vasingazizvi kutaura pati facts are stubborn. Manga musingatuki manga mushara mafacts chaiwo mafacts chaiwo and it was meant to men zvokuti denda tisi vakaziteka tainzi vakadzi vari kungomira nevabiya wavo but mauya mukamirawo sevarume hatina munambotora side mukataurawo chokwadi chokuti chachinesona kuti mutaura chokwadi. Thank you hazvanzi dzangu zvisagumira pana mighty ngazviende mberi achauya neachauya because matovhura musangano vachauya vakadzi vakawanda vakaremegwa mudzimba manzvadzi dzenyu vakatoremegwa. You are setting a very good example kuna vamwe varume kuti there are still good men out there vasingaiti zvechihure izvi anomaona. Mighty chanda kukumbira iko zvino let's give babati the benefit of the doubt. Iko zvino izvi I think after all everything zvaitika ndarega vachara zvavanoda kuti mupedze shungu ndoziva kuti I know how it works. Shungu dzako dzinomboserera knowing kuti akachimbobvuraudzwa munhu anomaona maseri dzashungu dzenyu asi musakanga moti mabai vana venyu
Now utakuchara nyaya yevana. Yeah, inini SIS MELLY handina kana chiri kumbondirodza. Ndakarwadziwa kare pazvakabuda ipapo ndo pandakarwadziwa. Asi ndakusira kwamuri nyaya iyi. Inini chese chandakatanda naye ndiri kutochida. Vanotangirawo pazero. Inini naEdward takatangira pazero tichirara pasa. Saka ngavatangirawo pazero kwete kuda kudya ripa reumwe mukadzi kuda kuyeredza musodzi weumwe munhu mukadzi. Ini handisina basa nazvo. Akati akasauraya nini achauraya murume wake. Amene anenge azviurayira murume wake. Ende kumusha kwaari kudiwa ikoko ngaaende vanozvigarira. Hazvina kana chakamboipa. Inini handisina kana kutombo vagumbukira vanavo. Ngavaidye mereji yavo asi ngavabuye. Chero vakaramba kupaona school fees, chero chikafu, chero kudii. Asi zvandakashanda naye as long as tichiri naye ni ana mashoko aitaona kuti inini ndiri kune kudown. Andakasara ndichishanda naye. Okay, hanzi pana mainini vanonzi napiri Dion, napiri Dion. Pana mainini vanonzi napiri Dion. Okay, manje ndokufonera ipapi kwa mainini. Where do I call you? Because naida ku-add but it seems as if I'm not green button. Mune old version ni Facebook. Naida ku-add but amuna mune na wangu ye ada kutotaura. Manje apana green button. Apana green. Ndinenge da kutokudonedza imi vaiti. Chitaura zvamuda kutaura ndikudonedza itunze mningi nawe. Yeah, ndini yake ataura. Right. Saka maiti totenda chaizvo tonzwa nemi ticharamba takangomira nemi tono chikumagumuka choti zvamuri kufanirwa kupiwa justice iti. Ati mazuva mangani kuti agadzise zvinhu izvi. Handina kubvunza zvemazuva atina kubvunza but just give him time. Let's wait and see. Techibvunza. Mutaurira kuti mukadzi wake ngaandirespecte ndiye akanditadzira inini. Vari kuzviwa. Zvamuritaura vari kuzviwa. Maita basa SIS MELLY ndonzwa nemi. Alright, sharp. Right. Guys, ndikuisa munhu 1 anofunga kufona pacheterera napiri ushu. 1 person chete who's going to call right now. 1 person. 1 person chete napiri phone up. 1 person chete mani napiri phone up. Number zandapina idzo napiri phone ipapo. Number zandapina chifona ndiwe last caller wedu of the night. Tanya kutagara pano. But anyway, it was worth it though. Napiri phone up tuone pa number dzakapinwa apo. Napiri phone up. Napiri fona tuone napiri fona. Time dzafamba. Napiri fona ndafona namba dzandakapina hapo idzo. Fona. Napiri, mainini fona ika, napiri Diana fona. Andina namba dzake. Ina andina namba dzake manje, handizivi namba dzake. Andina namba dzake. Andina namba dzake napiri ndangona comment mu comment section. Andina namba dzake. All right. Hello. Hello. Yes. How are you? Good, and how are you? Not too bad. So I just want to say on your live that for the new girl that stole a friend's husband, what goes around comes around. Yeah. Okay, bye. Oh, thank you very much, our in-law. How are you? I don't. Right. The in-law wedu ya kwa America uyanga phone. The in-law wedu ya America uyanga phone. Hanzi tikuze kuti what goes around comes around. Iwe wazhuwere Diana.
Hazna in law, what goes around comes around. Antika, what goes around comes around. Thank you, all men. Thank you very much for bringing this kind of words. Thank you for standing up. No cards. Thank you. Right. Napira kufona here. Wakomana diaries yakatakura. Ha. Ka diaries aka. Akadiki and very powerful. Kadiki and powerful. Napira alipo here. We also tell us namsoro una awufoni say. Unwa hakufona usataura uchimina no marume apa. Shiri kufamba say. And people napiri fona ijenai. Asa ari kuZimbabwe napiri ndiye ari kufona namba kuZimbabwe. Ana ari kuZimbabwe napiri. Okay, guys, Napiri is not calling. Napiri has kufona. Right, Napiri has kufona. So, guys, thank you very much for watching. Do you have a mighty? Let's just hope, guys. A timboti apera. Okay. Hello? Hello, SIS MELLY, murisai. Mushe, Napiri. I want this, but don't go to 2 minutes long. I have 2 minutes. I want to video and up to variety 1 minute mint. Alright, ndikutaura kuna maiti yavo kuti uyo Diana ndikuziva kuti ari kuzvinzwa ngavamuroye ngavandibate ndivaratidze munhu anoroya chaizi. Oh. Yeah, sharp, okay. Bye. Alright, sharp. Time yacho na patience time. Inini ndima kusena ndinotomuka ndichiinda kumwe kwandikuenda. Antowana. Saka ndineni ngiri. Tichangodzoka tingati nyaya yapera because atsataona ma promises achifulfilliwa. Anditika tichaona kuti zviri kufamba sei. And tichaona zviri kufamba sei. Right? So guys, thank you for watching the show yanasi. Yatovharidzira kune mumwe munhu angachida kutaura nyaya yake. Angachiuya nenyaya yake. Yanga tine futi busted abroad. Show iyi yavhara busted abroad ikavharidzira mukadzi angane nyaya yake futi. Yema big shots, ma big people ekuZimbabwe, ma big men ekuZimbabwe, ma big shots. Zvifumuro. Hani maona yavharirwa nei, but zvisinei we still have mamwe ma days. I'll talk to them. Kutono tinga schedule imwe time yokuti vanogona kuzouya zvarini anditika so guys hande itinorara. God bless you. Mwari kuite zvakanaka vari kuMpumalanga. Please Pumalanga, don't forget to see us tomorrow, to meet me tomorrow kuMpumalanga. Tifare pamwe chete antika. Just get hold of Docmark. Monzo ati ma details ari kufamba sei. Tomorrow we'll be there kuMpumalanga anditika. Tenge tiri kuMpumalanga ikweyo. Tenge tiri yo. Anditi maona. So ngiyabonga guys, nilale kahle nonke, niyalithanda. Guys, have a blessed night. God bless you from my house to your house. I say one love.